Makoronike echipiri chitsauko chokutanga. Soromoni mwanakomana waDhavhidhi akasimbisa kwazvo ushe hwake nokuti Jehovha Mwari wake akanga anaye uye akamuita kuti ave mukuru kwazvo. Ipapo Soromoni akataura kuIsraeri yose, kuvatungamiri vezviuru nokuvatungamiri vamazana, kuvatongi nokuvatungamiri vose muIsraeri, vakuru vemhuri. Uye Soromoni neungano yose vakaenda kunzvimbo yakakwirira yeGibheoni, nokuti tende rokusangana raMwari rakanga ririko. Iro rakanga rakagadzirwa naMozisi muranda waMwari murenje. Zvino Dhavhidhi akanga auyisa areka yaMwari kubva kuKiriati Jearimi kunzvimbo yaakanga aigadzirira, nokuti akanga aidzikira tende muJerusarema. Asi aritari yendarira yakanga yagadzirwa naBhezareri mwanakomana waUri mwanakomana waHuri yakanga iri muGibheoni pamberi petabhenakeri yaJehovha. Saka Soromoni neungano vakandomubvunza ipapo. Soromoni akakwira kuaritari yendarira pamberi paJehovha mutende rokusangana akandobayira zvipiriso zvinopiswa zvinokwana chiuru pairi. Usiku ihwohwo Mwari akazviratidza kuna Soromoni akati kwaari, kumbira chose chaungada kuti ndikupe. Soromoni akapindura Mwari akati, makaratidza unyoro hwenyu hukuru kwazvo kuna Dhavhidhi baba vangu, uye mukandiita mambo pachinzvimbo chavo. Zvino Jehovha Mwari, itai henyu kuti chivimbiso chenyu kuda baba vangu Dhavhidhi chizadzikiswe. Nokuti makandiita mambo pamusoro pavanhu vakawanda seguruva renyika. Ndipeiwo uchenjeri noruzivo kuti ndigotungamirira vanhu ava, nokuti ndiani angagona kutonga vanhu venyu vakawanda ava? Mwari akati kuna Soromoni, sezvo ichi chiri chido chemwoyo wako uye hauna kukumbira upfumi hwakawanda kana kukudzwa kana kufa kwavavengi vako, uye nokuti hauna kukumbira upenyu hurefu asi uchenjeri noruzivo kuti utonge vanhu vangu avo vandakuita mambo pamusoro pavo, naizvozvo uchapiwa uchenjeri noruzivo, uye ini ndichakupawo upfumi hwakawanda nokukudzwa zvisati zvambowanikwa namadzimambo ose akakutangira. Zvakare hakuna zvemambo achauya shure kwako achava nazvo. Ipapo Soromoni akaenda kuJerusarema achibva kunzvimbo yakakwirira paGibheoni, kubva patende rokusangana, uye akatonga Israeri. Soromoni akazviunganidzira ngoro namabhiza aiva nengoro chiuru namazana mana nezviuru 12 zvamabhiza zvaaichengetera mumaguta engoro uye nokuJerusarema kwaaivawo. Mambo akaita kuti sirivha negoridhe zviwanikwe kwose kwose muJerusarema samatombo, uye misidhari ikawanda semionde mujinga mezvikomo. Mabhiza aSoromoni aitengwa kuIjipiti nokuKuwe. Vatengi vamambo vaitenga kubva kuKuwe vaitenga ngoro imwe chete kubva kuIjipiti ichiita mashekeri 600 esirivha, uye bhiza rimwe chete richiita mashekeri 150. Ivo vaizoatengeserawo kumadzimambo ose avaHiti navaAramu. Makoronike echipiri chitsauko chechipiri. Soromoni akada kuvaka temberi yezita raJehovha uye nomuzinda wakewo. Akatuma varume zviuru 40 kuti vave vatakuri vamabwe, navarume zviuru 70 kuti vave vavezi vamatombo mumakomo, uye varume zviuru 3 namazana 600 kuti vave vatariri vavo. Soromoni akatumira shoko iri kuna Hiramu mambo weTire, nditumireiwo matanda emisidhari sezvamakaitira baba vangu Dhavhidhi pamakavatumira misidhari yokuvakisa muzinda wavo kuti vagaremo. Zvino ndava kuda kuvakira zita raJehovha Mwari wangu temberi, ndigoikumikidza kwaari kuti ndigopirisa zvinonhuhwira pamberi pake, kuti ndigoisa chingwa chakatsaurwa nguva dzose, uye kuti ndigoita zvipiriso zvinopiswa mangwanani namanheru oga oga, pamasabata, pakugara kwomwedzi napamitambo yakatarwa yaJehovha Mwari wedu. Uyu ndiwo murayiro wakapiwa Israeri nokusingaperi. Temberi yandichavaka ichange iri huru, nokuti Mwari wedu mukuru kupinda vamwari vose. Asi ndiani angakwanisa kumuvakira temberi sezvo iye asingakwani kunyange mumatenga okumusoro-soro? Ko ini ndini aniko kuti ndingamuvakirawo temberi, asi chete senzvimbo yokupirisa zvipiriso zvinopiswa pamberi pake? Saka zvino nditumirewo murume ano unyanzvi hwokushandisa goridhe nesirivha, ndarira nesimbi, uye nemicheka yepepuru nemitsvuku neyebhuruu, ane ruzivo rwezvokuveza, kuti ashande muJudha neJerusarema pamwe chete navarume vakachenjera vakasiyiwa naDhavhidhi baba vangu. Nditumireiwo misidhari, mipaini namatanda emuarigami kubva kuRebhanoni, nokuti ndinoziva kuti vanhu venyu vane unyanzvi mukutema matanda ikoko. Vanhu vangu vachashanda pamwe chete nevako,
kuti ndiwane matanda mazhinji kwazvo, nokuti temberi yandichavaka inofanira kuva huru uye yakanaka zvikuru. Ndichapa varanda vako vachatema matanda zviyero zviuru 20 zvegorosi, zviyero zviuru 20 zvebhari, mabhati ewaini zviuru 20, uye mabhati amafuta omuorivhi zviuru 20. Hiramu mambo weTire akapindura netsamba kuna Soromoni akati, nokuti Jehovha anoda vanhu vake akakuita mambo wavo. Uye Hiramu akaenderera mberi achiti, Jehovha Mwari waIsraeri ngaarumbidzwe, iye akaita denga nenyika. Akapa mambo Dhavhidhi mwanakomana akachenjera, azere noungwaru nokunzwisisa. Achavakira Jehovha temberi uye achazvivakirawo muzinda wake. Ndiri kukutumira Hurami-Abhi, murume ano unyanzvi kwazvo. Mai vake vaibva kuDhani uye baba vake vaibva kuTire. Akadzidziswa kushanda negoridhe nesirivha, ndarira nesimbi, matombo namatanda uye nemicheka yepepuru, yebhuruu nemitsvuku nemicheka yakaisvonaka. Ane ruzivo mukuveza kwamarudzi ose uye anogona kuveza achiteedzera zvose zvaanenge arayirwa. Achashanda nemhizha dzenyu pamwe chete nedzaishe wangu Dhavhidhi baba vako. Zvino ishe wangu ngaatumire varanda vake gorosi nebhari namafuta omuorivhi newaini zvamakavimbisa. Isu tichatema matanda ose kubva kuRebhanoni omuonde uye tichaaeredzesa pamagwa nemugungwa achidzika kusvika kuJopa. Munogona ipapo kuzoatora moaendesa kuJerusarema. Soromoni akaverenga vatorwa vose vaiva muJerusarema mushure mokuverengwa kwavanhu nababa vake Dhavhidhi, uye vakawanikwa vari zviuru 153 namazana 600. Akarayira zviuru 40 kuti vave vatakuri vamatombo uye zviuru 70 kuti vave vavezi vamatombo muzvikomo, uye zviuru 3 namazana 600 kuti vave vatariri pamusoro pavo kuti vanhu varambe vachishanda. Makoronike echipiri chitsauko chechitatu. Ipapo Soromoni akatanga kuvaka temberi yaJehovha muJerusarema pagomo reMoria, apo Jehovha akanga azviratidza kuna baba vake Dhavhidhi. Pakanga pari paburiro raArauna muJebhusi, nzvimbo yakapiwa naDhavhidhi. Akatanga kuvaka pazuva rechipiri mumwedzi wechipiri mugore rechina rokutanga kwake. Nheyo dzakaiswa dzakanga dziri makubhiti 60 pakureba uye makubhiti 20 paupamhi hwayo, kana tichishandisa kubhiti rechiyero chakare. Biravira rapamberi petemberi rakanga rakareba makubhiti 20 pamberi paupamhi hweimba uye rakanga rakareba makubhiti 20 kuenda mudenga. Akafukidza mukati mayo negoridhe rakaisvonaka, akaroverera muimba huru mapuranga emipaini. Akaifukidza negoridhe rakaisvonaka, akaishongedza nemiti yemichindwe nezvishongo zvengetani. Akashongedza temberi namatombo anokosha, uye goridhe raakashandisa raiva goridhe rokuParivhaimi. Akafukidzawo matanda edenga, magwatidziro, madziro namakonhi etemberi negoridhe, uye akavezera makerubhi pamadziro. Akavaka nzvimbo tsvene-tsvene, kureba kwayo kwaienderana noupamhi hwetemberi makubhiti 20, urefu hwayo uye upamhi hwayo makubhiti 20. Akafukidza mukati mayo namatarenda 600 egoridhe rakaisvonaka, zvipikiri zvegoridhe zvairema mashekeri 50. Akafukidzawo nzvimbo dzokumusoro negoridhe. Munzvimbo tsvene-tsvene akagadzira makerubhi 2 akavezwa akaafukidza negoridhe. Mapapiro amakerubhi pamwe chete aisvika makubhiti 20 pakureba kwawo. Papiro rimwe chete rekerubhi rokutanga rakanga rakareba makubhiti 5 uye raibata madziro etemberi. Rimwe bapiro rayo rakareba makubhiti 5 richibata rimwe bapiro reimwe kerubhi. Zvimwe chetezvo bapiro rimwe rekerubhi rechipiri rakanga rakareba makubhiti 5 uye raibata mamwe madziro etemberi, uye rimwe racho rakareba zvimwe chetezvo makubhiti 5 richibata bapiro rekerubhi rokutanga. Mapapiro amakerubhi aiva akareba makubhiti 20 akanga akamira namakumbo awo akatarisa kuimba huru. Akagadzira chidzitiro nezvakarukwa zvebhuruu, zvepepuru nezvitsvuku nomucheka wakaisvonaka, namakerubhi akasonerwapo. Pamberi petemberi akagadzira mbiru mbiri, dzose pamwe chete dzakanga dzakareba makubhiti 35. Mbiru imwe neimwe yaiva nomusoro pamusoro payo wakanga wakareba makubhiti 5. Akagadzira ngetani dzakarukwa akadziisa pamusoro pembiru. Akagadzirawo matamba 100 akaasungirira pangetani.
akamisa mbiru pamberi petemberi, imwe zasi uye imwe kumusoro. Yezasi akaitumidza kuti Jakini uye yokumusoro akaitumidza kuti Boazi. Makoronike echipiri chitsauko chechina. Akavaka aritari yendarira yakanga yakareba makubhiti 20 uye upamhi hwayo hwaiva makubhiti 20 uye yakareba makubhiti 10 kuenda mudenga. Akaita gungwa resimbi rakatenderera pakuvakwa kwaro, rakareba makubhiti 10 pamuromo waro kubva kune rumwe rutivi kusvika kune rumwe rutivi uye makubhiti 5 kuenda mudenga. Zvaida tambo yakareba makubhiti 30 kuti ikwanise kupoteredza gungwa iri. Pazasi pomuromo zvifananidzo zvehando zvairipoteredza zviri 10 pakubhiti rimwe chete. Hando idzi dzakanga dzakaiswa mumitsara miviri dziri chinhu chimwe chete negungwa. Gungwa rakanga rakamira pamusoro pehando 12, 3 dzakatarisa kumusoro, 3 dzakatarisa kumavirira, 3 dzakatarisa zasi uye 3 dzakatarisa kumabvazuva. Gungwa rakanga rakagara pamusoro padzo uye shure kwadzo kwakanga kwakatarisa pakati. Ukobvu hwaro hwakanga hwakaita sokufara kwechanza uye muromo waro wakanga wakaita somuromo womukombe, seruva rehapa raizara namabhati zviuru 3. Akagadzirazve madhishi okusukira 10, akaisa 5 kudivi rezasi uye 5 kudivi rokumusoro. Zvinhu zvose zvaizoshandiswa pazvipiriso zvinopiswa zvaisukirwamo, asi gungwa raizoshandiswa navaprista pakushamba. Akagadzira zvigadziko zvemwenje 10 zvegoridhe sokurayirwa kwazvakanga zvaitwa, akazviisa mutemberi. 5 akaisa zasi, 5 kumusoro. Akagadzira tafura 10 akadziisa mutemberi, 5 zasi uye 5 kumusoro. Akagadzirawo mbiya dzegoridhe 100 dzokusasa. Akagadzira chivanze chavaprista nechivanze chikuru nemikova yechivanze uye akafukidza mikova nendarira. Akaisa gungwa kudivi rezasi pakona yezasi yakadziva kumabvazuva. Akagadzirazve hari nefoshoro nembiya dzokusasa. Saka Hurami akapedza basa raakaitira mambo Soromoni mutemberi yaMwari sezvinotevera: mbiru 2, misoro 2 yakanga yakaumbwa sembiya pamusoro pembiru, matamba 400 emimbure 2 nemimwe yakanga yakashongedza misoro yakanga yakaumbwa sembiya pamisoro yembiru. Zvigadziko namadhishi azvo, gungwa nehando 12 pasi paro, hari, foshoro, forogo dzenyama nemimwe midziyo yose. Zvinhu zvose zvakagadzirwa naHurami Abhi zvamambo Soromoni zvetemberi yaJehovha zvaiva zvendarira inobwinya. Mambo akaita kuti zviumbwe nevhu mubani reJorodhani pakati peSukoti neZaretani. Zvinhu izvi zvose zvakagadzirwa naSoromoni zvakanga zvakawanda kwazvo zvokuti uremu hwendarira yakashandiswa hwakanga husingaverengeki. Soromoni akagadzira zvemidziyo yose yakanga iri mutemberi yaMwari yaiti: aritari yegoridhe, tafura dzaiva nechingwa chokuratidza, zvigadziko zvemwenje zvegoridhe nemwenje yazvo kuti ipfute pamberi penzvimbo tsvene yomukati sezvakarayirwa, maruva egoridhe nemwenje nembato dzaiva dzegoridhe chairo, zvidzimiso zvemwenje, mbiya dzokusasa, madhishi nezvaenga zvomoto zvegoridhe yakaisvonaka, namakonhi egoridhe etemberi, makonhi omukati yapanzvimbo tsvene-tsvene namakonhi eimba huru. Makoronike echipiri chitsauko chechishanu. Basa rose rakaitwa naSoromoni patemberi yaJehovha rakati rapera, akauyisa zvinhu zvakanga zvakakumikidzwa nababa vake Dhavhidhi, zvesirivha negoridhe nemidziyo yose, akazviisa mudzimba dzokuchengetera dzetemberi yaMwari. Ipapo Soromoni akadana vakuru veIsraeri kuJerusarema, vose vakuru vamarudzi navakuru vemhuri dzeIsraeri, kuti vauyise areka yesungano yaJehovha kubva kuZioni, guta raDhavhidhi. Uye varume vose veIsraeri vakauya pamwe chete kuna mambo panguva yomutambo mumwedzi wechinomwe. Vakuru vose vaIsraeri pavakasvika, vaRevhi vakasimudza areka uye vakauyisa areka netende rokusangana nemidziyo inoera yaivamo. Vaprista ava vaiva vaRevhi vakazvitakura vakakwira nazvo. Uye mambo Soromoni neungano yose yaIsraeri yakanga yaungana paari vakanga vari pamberi peareka vachibayira makwai mazhinji kwazvo nemombe zhinji zvokuti zvaisagona kunyorwa kana kuverengeka. Ipapo vaprista
vakauya neareka yesungano yaJehovha panzvimbo yayo munzira tsvene yomukati mutemberi munzvimbo tsvene-tsvene, vakaiisa pasi pemapapiro emakerubhi. Makerubhi akanga akatambanudza mapapiro awo pamusoro penzvimbo yeareka uye akanga akafukidza areka namatanda ayo okutakurisa. Matanda aya akanga akareba zvokuti miromo yawo kubva paareka aigona kuonekwa kubva nechemberi kwomukati menzvimbo tsvene, asi kwete uri kunze kwenzvimbo tsvene, uye achiripo nanhasi. Muareka makanga musina chinhu kunze kwamahwendefa maviri akanga aiswamo naMozisi paHorebhi, Jehovha pavakaita sungano neIsraeri mushure mokunge vabuda muIjipiti. Ipapo vaprista vakabuda kubva munzvimbo tsvene. Vaprista vose vakanga varipo vakanga vazvinatsa zvisinei kuti vaiva vamapoka api. VaRevhi vose vaiva vaimbi vaiti Asafi, Hemani, Jedhutuni navanakomana vavo nehama dzavo vakamira kumabvazuva kwearitari vakapfeka micheka yakaisvonaka vachiridza makandira, mitengeranwa nembira. Vakanga vachiteverwa navaprista 120 vairidza hwamanda. Varidzi vehwamanda navaimbi vakabatana pamwe chete sevane inzwi rimwe chete, vachirumbidza uye vachivonga Jehovha. Zvichibatana nehwamanda, makandira nezvimwe zviridzwa, vakasimudzira manzwi avo vachirumbidza Jehovha, vakaimba vachiti, iye akanaka, rudo rwake runogara nokusingaperi. Ipapo temberi yaJehovha yakafukidzwa negore, uye vaprista vakatadza kuita basa ravo nokuda kwegore iroro, nokuti kubwinya kwaJehovha kwakanga kwazadza temberi yaMwari. Makoronike echipiri, chitsauko 9. Ipapo Soromoni akati Jehovha akati achagara mugore dema, ndakuvakirai temberi yakanaka kwazvo, nzvimbo yokuti mugare nokusingaperi. Ungano yose yaIsraeri ichakamirapo. Mambo akatendeukira kwavari akavaropafadza. Ipapo akati, ngaarumbidzwe Jehovha Mwari waIsraeri, iye azadzisa namaoko ake zvaakavimbisa nomuromo wake kuna baba vangu Dhavhidhi. Nokuti akati, kubva pazuva randakaburitsa vanhu vangu muIjipiti handina kumbosarudza guta murudzi rupi norupi rwaIsraeri kuti zita rangu rivakirwe temberi kuti rivepo, uye handina kumbosarudza mumwe munhu kuti ave mutungamiri wavanhu vangu vaIsraeri. Asi zvino ndasarudza Jerusarema nokuda kwezita rangu kuti rivepo, uye ndasarudza Dhavhidhi kuti atonge vanhu vangu vaIsraeri. Baba vangu Dhavhidhi vaiva nazvo mumwoyo mavo kuti vavakire zita raJehovha Mwari waIsraeri temberi. Asi Jehovha akati kuna baba vangu Dhavhidhi, nokuti zvaiva mumwoyo mako kuti uvakire zita rangu temberi, wakaita zvakanaka ukava nazvo mumwoyo mako. Asi kunyange zvakadaro hausi iwe uchavaka temberi, asi mwanakomana wako anova nyama yako neropa rako ndiye achavakira zita rangu temberi. Jehovha akachengeta chivimbiso chavakaita. Ini ndakatevera Dhavhidhi baba vangu, uye zvino ndava kugara pachigaro choushe chaIsraeri sokuvimbisa kwakaita Jehovha, uye ndavakira zita raJehovha Mwari waIsraeri temberi. Imomo ndakaisa areka ine sungano yaJehovha yaakaita navanhu veIsraeri. Ipapo Soromoni akamira pamberi pearitari yaJehovha pamberi peungano yose yaIsraeri, akatambanudza maoko ake. Zvino akanga agadzira pokumira pakakwirira nendarira, pakanga pakareba makubhiti 5, pane upamhi hwamakubhiti 5, uye pakakwirira makubhiti 3, uye akanga apaisa pakati pechivanze chokunze. Akamira pokumira paya, akapfugama pamberi peungano yose yaIsraeri, akatambanudzira maoko ake kudenga. Akati, haiwa Jehovha Mwari waIsraeri, hakuna mumwe Mwari akaita semi kudenga kana panyika. Imi munochengeta sungano yorudo navaranda venyu vanoramba vachifamba munzira yenyu nomwoyo wose. Makachengeta chivimbiso chenyu kumuranda wenyu Dhavhidhi baba vangu, nomuromo wenyu makavimbisa, uye noruoko rwenyu makazadzisa, sezvazvakaita nhasi. Zvino Jehovha Mwari waIsraeri, chengeterai muranda wenyu Dhavhidhi baba vangu zvivimbiso zvamakaita kwaari pamakati, haungatongokundikani kuti uve nomunhu achagara pamberi pangu pachigaro choushe chaIsraeri, kana chete vanakomana vako vakachenjerera mune zvose zvavanoita kuti vafambe pamberi pangu maererano nomurayiro sezvawakaita iwe. Uye zvino, haiwa Jehovha Mwari waIsraeri, itai kuti shoko renyu ramakavimbisa muranda wenyu Dhavhidhi rizadziswe. Asi zvechokwadi Mwari angagare panyika navanhu here? Hamungakwani mumatenga, kunyange matenga okumusoro-soro, ko kuzoti temberi yandavaka. Kunyange zvakadaro, teererai munyengetero womuranda wenyu nokukumbira kwake kuti
anzwirwe tsitsi. Imi Jehovha Mwari wangu, inzwai kuchema nomunyengetero uri kunyengeterwa nomuranda wenyu pamberi penyu. Meso enyu ngaatarire kutemberi iyi masikati nousiku, nzvimbo iyi yamakati muchaisa zita renyumo. Inzwai munyengetero womuranda wenyu waanonyengetera akatarisa kunzvimbo ino. Inzwai mikumbiro yomuranda wenyu neyevanhu venyu Israeri pavanenge vachinyengetera vakatarisa kunzvimbo ino. Inzwai kubva kudenga kwamunogara, uye kana manzwa muregerere. Kana munhu akatadzira muvakidzani wake, uye kana akanzi aite mhiko, uye kana akauya akazopika mhiko pamberi pearitari yenyu mutemberi ino, ipapo inzwai muri kudenga uye mugoita chimwe chinhu. Tongai pakati pavaranda venyu muchimuripisa ane mhosva nokuburutsa pamusoro wake izvo zvaakaita. Ratidzai pachena uyo asina mhosva kuti haana zvaakatadza, uye musimbise kusatadza kwake. Kana vanhu venyu Israeri vakakundwa nomuvengi nokuti vakakutadzirai, uye kana vakatendeuka vakapupura zita renyu vachinyengetera uye vachikumbira pamberi penyu mutemberi muno, ipapo inzwai kubva kudenga uye muregerere chivi chavanhu venyu Israeri, uye mugovadzosera kunyika yamakavapa ivo namadzibaba avo. Kana matenga akazarirwa uye kukasanaya mvura nokuti vanhu venyu vakakutadzirai, uye kana vakanyengetera vakatarira kunzvimbo ino vakapupura zita renyu uye vakatendeuka kubva muchivi chavo nokuti imi mavarwadzisa, ipapo inzwai kubva kudenga muregerere chivi chavaranda venyu vanhu venyu Israeri. Vadzidzisei nzira kwayo yokururama, uye tumirai mvura inaye panyika yamakapa vanhu venyu senhaka. Kana nzara kana denda zvikauya panyika, kana nyunji kana kuvhuvha kana mashu kana magutaguta, kana kuti vavengi vakavakomba mumaguta avo, ringava dambudziko ripi zvaro kana chirwere chorudzi rupi chingauya, uye kana munyengetero kana chikumbiro chikaitwa noupi zvake wavanhu venyu Israeri, mumwe nomumwe achinyatsonzwisisa matambudziko namarwadzo ake, uye kana akatambanudzira maoko ake kunzvimbo ino, ipapo inzwai kubva kudenga kwamunogara. Regererai uye muitire mumwe nomumwe sezvaanoita, sezvo muchiziva mwoyo wake, nokuti imi moga ndimi munoziva mwoyo yavanhu, kuitira kuti vagokutyai uye vagofamba munzira dzenyu panguva dzose dzavachararama munyika yamakapa kumadzibaba edu. Kana ari mutorwa asati ari mumwe wavanhu venyu Israeri, asi akabva kunyika iri kure nokuda kwezita renyu guru noruoko rwenyu rune simba noruoko rwenyu rwakatambanudzwa, kana akauya akanyengetera akatarisa kutemberi ino, ipapo inzwai kubva kudenga kwamunogara uye muitire mutorwa chipi nechipi chaanokumbira kwamuri, kuitira kuti vanhu vose vapanyika vazive zita renyu uye vakutyei sezvinoitwa navanhu venyu Israeri, uye kuti vagoziva kuti imba ino yandavaka ine zita renyu. Kana vanhu venyu vakaenda kundorwisana navavengi vavo kwose kwose kwamunenge mavatuma, uye kana vakanyengetera kwamuri vakatarira kuguta rino ramakasarudza nokutemberi yandavakira zita renyu, ipapo inzwai ikoko kudenga munamato wavo nechikumbiro chavo, mutsigire mhaka yavo. Kana vakakutadzirai nokuti havana, kana vakakutadzirai nokuti hapana munhu asingatadzi, uye kana mukavatsamwira mukavapa muvengi anovatapa achivaendesa kunyika iri kure kana pedyo, uye kana vakashandura mwoyo vari kunyika yavanenge vari nhapwa, vakatendeuka vakakumbira kwamuri vari munyika youtapwa, vakati takatadza, takakanganisa uye takaita zvakaipa, uye kana vakadzokerazve kwamuri nomwoyo wavo wose nomweya wose munyika youtapwa kwavakaendeswa, uye vakanyengetera vakatarisa kunyika yamakapa madzibaba avo, vakatarisa kuguta ramakasarudza uye vakatarisa kutemberi yandakavakira zita renyu, ipapo kubva kudenga kwamunogara inzwai munyengetero wavo nemikumbiro yavo, uye muvatsigire muvakundise pamhaka yavo, uye muregerere vanhu venyu vanenge vakutadzirai. Zvino Mwari wangu, dai meso enyu aona uye nzeve dzenyu dzateerera minyengetero ichanyengeterwa panzvimbo iyi. Zvino simukai imi Jehovha Mwari, muuye panzvimbo yenyu yokuzorora, imi neareka yesimba renyu. Dai vaprista venyu imi Jehovha Mwari vashongedzwa noruponeso, vatsvene venyu ngavafare mukunaka kwenyu. Haiwa Jehovha Mwari, musaramba muzodziwa wenyu, rangarirai rudo rukuru rwakavimbiswa kuna Dhavhidhi muranda wenyu. Makoronike echipiri, chitsauko 9.
Soromoni paakapedza kunyengetera, moto wakaburuka kubva kudenga ukapisa chipiriso chinopiswa nezvibayiro uye kubwinya kwaJehovha kwakazadza temberi. Vaprista vakatadza kupinda mutemberi yaJehovha nokuti kubwinya kwaJehovha kwakanga kwakaizadza. VaIsraeri vose pavakaona moto uchiburuka uye kubwinya kwaJehovha kuri pamusoro petemberi, vakapfugama pachivara zviso zvavo zvikatarisa pasi uye vakanamata vakavonga Jehovha vachiti, iye akanaka, rudo rwake runogara nokusingaperi. Ipapo mambo navanhu vose vakapa zvibayiro pamberi paJehovha, uye mambo Soromoni akapa chibayiro chemombe zviuru 22 namakwai nembudzi zviuru 120. Saka mambo navanhu vose vakakumikidza temberi yaMwari. Vaprista vakaenda panzvimbo dzavo sezvakaitwawo navaRevhi vane zviridzwa zvaJehovha zvakanga zvagadzirwa namambo Dhavhidhi kuti zvishandiswe pakurumbidza Jehovha. Uye ndizvo zvakashandiswa pavakavonga vachiti, rudo rwake runogara nokusingaperi. Kune rumwe rutivi rwakatarisana navaRevhi, vaprista vakaridza hwamanda dzavo uye vaIsraeri vose vakanga vakamira. Soromoni akatsaura nzvimbo yapakati pechivanze chapamberi petemberi yaJehovha, uye ipapo akapa zvipiriso zvinopiswa namafuta ezvipiriso zvokuwadzana, nokuti aritari yendarira yaakanga agadzira yaisakwana zvipiriso zvinopiswa nezvipiriso zvoupfu namafuta. Saka Soromoni akatamba mutambo panguva iyoyo kwamazuva 4, uye Israeri yose yakanga inaye. Ungano huru kwazvo, vanhu vaibva kuRebho Hamati kusvika kurwizi rweIjipiti. Pazuva rorusere vakaungana pamwe chete nokuti vakanga vapemberera kutsaurwa kwearitari kwamazuva 4, uye mutambo uyu kwamamwezve mazuva 4. Pazuva ra23 romwedzi wechinomwe akaendesa vanhu kudzimba dzavo vachifara, uye mwoyo yavo ichifara nokuda kwezvinhu zvakanaka zvakanga zvaitwa naJehovha kuna Dhavhidhi naSoromoni nokuvanhu vake Israeri. Soromoni paakapedza temberi yaJehovha nomuzinda wake, uye abudirira mukuita zvose zvaaiva nazvo mupfungwa dzake kuita mutemberi yaJehovha nomumuzinda wake, Jehovha akazviratidza kwaari usiku akati, ndanzwa munyengetero wako uye ndazvisarudzira nzvimbo ino setemberi yezvibayiro. Kana ndikapfiga matenga kukasava nemvura inonaya, kana kuti ndikarayira mhashu kuti dziparadze nyika, kana kuti ndikatuma denda pakati pavanhu vangu, kana vanhu vangu vanodaidzwa nezita rangu vakazvininipisa, vakanyengetera, vakatsvaka chiso changu, vakatendeuka kubva panzira dzavo dzakaipa, ipapo ndichavanzwa kubva kudenga uye ndicharegerera chivi chavo, uye ndichaporesa nyika yavo. Zvino meso angu achaona kuti nzeve dzangu dzichanzwa minyengetero ichapirwa munzvimbo ino. Ndasarudza ndikatsaura temberi ino kuti zita rangu rivepo nokusingaperi. Meso angu nomwoyo wangu zvicharamba zviripo. Kana uriwe, kana ukafamba pamberi pangu sezvakaitwa naDhavhidhi baba vako, uye ukaita zvose zvandichakurayira, uye ukachengeta mitemo yangu nemirayiro yangu, ndichasimbisa chigaro chako choushe, sezvandakavimbisa Dhavhidhi baba vako pandakati, hauchazongokundikani kuva nomunhu achatonga Israeri. Asi kana mukatsauka mukasiya mitemo nezvandakakurayirai, mukaenda kundoshumira vamwe vamwari, mukavanamata, ipapo ndichadzura Israeri kubva kunyika yangu yandakavapa, uye ndicharasira temberi iyi yandakazvitsaurira zita rangu. Ndichaiita tsumo nechiseko pakati pamarudzi ose, uye kunyange temberi ino ichishamisa zvakadai, vose vachapfuura napairi vachakanuka vagoti, seiko Jehovha akaita chinhu chakadai kunyika ino nokutemberi iyi? Vanhu vachapindura vachiti, nokuti vakasiya Jehovha Mwari wamadzibaba avo akavabudisa kubva muIjipiti, uye vakanamatira kuna vamwe vamwari, uye vachivanamata nokuvashumira, nokusaka akauyisa njodzi iyi pavari. Makoronike echipiri, chitsauko chesere. Kwapera makore 20 munguva iyo Soromoni akavaka temberi yaJehovha nomuzinda wake. Soromoni akavaka patsva misha yaakanga apiwa naHiramu, akagarisa vaIsraeri mairi. Ipapo Soromoni akaenda kuHamati Zobha akandorikunda. Akavaka Tadhimori murenje namaguta ose okuchengetera zvinhu aakavaka muHamati. Akavaka patsva Bheti Horoni yokumusoro neBheti Horoni yezasi samaguta akakomberedzwa namasvingo namasuo namazariro, pamwe chete neBhaarati namaguta ake okuchengetera ose namaguta ose engoro dzake namabhiza ake. Zvose zvaakada kuvaka muJerusarema, muRebhanoni nomunyika yose yaaitonga.
vanhu vose vakasara kubva kuvaHiti, vaAmori, vaPerezi, vaHivhi navaJebhusi. Vanhu ava vakanga vasiri vaIsraeri, zvichireva kuti vana vavo vakasara munyika, avo vasina kuparadzwa navaIsraeri. Ava Soromoni akavatora kuti vave vashandi vake vechibharo sezvazviri nanhasi. Asi Soromoni haana kuita vaIsraeri nhapwa kuti vamuitire basa rake. Vaiva varwi vake, vatungamiri vavakuru vamapoka uye vatungamiri vengoro navachairi vengoro. Vaivazve vakuru vavabati vamambo Soromoni, vakuru 250 vaitungamirira vanhu. Soromoni akauyisa mwanasikana waFaro kubva kuguta raDhavhidhi akamuisa mumuzinda waakanga amuvakira, nokuti akati, mudzimai wangu haafaniri kugara mumuzinda waDhavhidhi mambo waIsraeri, nokuti nzvimbo dzose dzakambopinzwa areka yaJehovha itsvene. Paaritari yaJehovha yaakanga avaka pamberi pebiravira, Soromoni akapisira zvipiriso zvinopiswa kuna Jehovha maererano nezvaidikanwa zuva nezuva pazvipiriso zvokurayirwa kwazvakanga zvaitwa naMozisi pamasabata, kugara kwomwedzi wechingwa chisina mbiriso, mutambo wamavhiki nomutambo wamatumba. Maererano nomutemo wababa vake Dhavhidhi, akapa mapoka avaprista mabasa avo uye vaRevhi kuti vatungamirire kurumbidza uye kuti vabatsire vaprista sezvaidikanwa zuva nezuva. Akapazve mabasa akasiyana-siyana, nokuti izvi ndizvo zvakanga zvarayirwa naDhavhidhi munhu waMwari. Havana kutsauka kubva pakurayira kwamambo kuvaprista kana kuvaRevhi munyaya iyi neipi, kusanganisira yenzvimbo dzokuchengetera upfumi. Basa rose raSoromoni rakaitwa kubva pazuva rokuvakwa kwenheyo dzetemberi yaJehovha kusvikira pakupedziswa kwayo. Saka temberi yaJehovha yakapera kuvakwa. Ipapo Soromoni akaenda kuEzioni Gebheri neErati pamahombekombe egungwa munyika yeEdhomu. Uye Hiramu akatumira zvikepe zvake zvakatungamirirwa namachinda ake, varume vaiziva gungwa. Ava navanhu vaSoromoni vakaenda nezvikepe kuOfiri uye vakandouya namatarenda 450 egoridhe vakaapa kuna mambo Soromoni. Makoronike echipiri chitsauko chepfumbamwe. Mambokadzi weShebha paakanzwa mbiri yaSoromoni akauya kuJerusarema kuti amuedze nemibvunzo yakaoma kwazvo. Akasvika navanhu vazhinji kwazvo nengamera, akatakura zvinonhuhwira, goridhe rakawanda namatombo anokosha. Akauya kuna Soromoni akataura naye zvose zvaiva mupfungwa dzake. Soromoni akamupindura mibvunzo yake yose, hapana chakanga chakanyanya kumuomera kuti amutsanangurire. Mambokadzi weShebha paakaona uchenjeri hwaSoromoni nomuzinda waakanga avaka, zvokudya zvaiva patafura yake, magariro amakurukota ake, varanda vake vari muzvipfeko zvavo, vadiri vezvokunwa vari muzvipfeko zvavo, nezvipiriso zvinopiswa zvaaiita patemberi yaJehovha akapererwa. Akati kuna mambo, zvandakanzwa munyika yangu pamusoro pezvamakaita nouchenjeri hwenyu ndezvechokwadi, asi handina kutenda zvaitaurwa kusvikira ndauya kuzozvionera nameso angu. Chokwadi handina kutongonzwa kunyange hafu yokukura kwouchenjeri hwenyu. Mapfuura nokure zvandakanzwa. Mufaro wakawanda sei unofanira kungova una vanhu venyu. Anofara sei machinda enyu anoramba amire pamberi penyu achinzwa uchenjeri hwenyu. Ngaarumbidzwe Jehovha Mwari wenyu, akafadzwa nemi akakuisai pachigaro chake samambo kuti mutongere Jehovha Mwari wenyu, nokuda kwerudo rwaMwari wenyu kuIsraeri, nokudokwairira kwake kuvasimudzira nokusingaperi. Akakuitai mambo pamusoro pavo kuti muchengetedze kururamisira nokururama. Ipapo akapa mambo matarenda 120 egoridhe, zvinonhuhwira zvakawanda kwazvo namatombo anokosha. Hakuna kunge kwambova nezvinonhuhwira zvakaita sezvakapiwa mambo Soromoni namambokadzi weShebha. Vanhu vaHiramu navanhu vaSoromoni vakauya negoridhe kubva kuOfiri. Vakauyazve namatanda emiari 10 namatombo anokosha. Mambo akashandisa matanda emiari 10 kugadzira zvikwiriso zvetemberi yaJehovha nezvemuzinda wamambo, uye kugadzirisa mbira nemitengeranwa yavaimbi. Hapana zvakaita sezvizvi zvakanga zvatomboonekwa muJudha. Mambo Soromoni akapa mambokadzi weShebha zvose zvaaida nezvaakakumbira. Akamupa zvakawanda kupfuura zvaakauya nazvo kwaari. Ipapo akabva adzokera navaranda vake kunyika yake. Uremu hwegoridhe raipiwa Soromoni hwaisvika matarenda 660 ane matanhatu pagore roga roga, tisingaverengeri mitero yaiuyiswa navatengesi navashambadziri, uye madzimambo ose
eArabia navabati venyika vaiuyisa goridhe nesirivha kuna Soromoni. Mambo Soromoni akagadzira 200 enhoo huru dzegoridhe rakapambadzirwa 500 amashekeri egoridhe akapambadzirwa aipinda munhoo imwe neimwe. Akagadzirazve nhoo diki dzaisvika 300 negoridhe rakapambadzirwa namashekeri 300 egoridhe munhoo imwe neimwe. Mambo akaaisa mumuzinda wesango reRebhanoni. Ipapo mambo akagadzira chigaro chikuru choushe nenyanga dzenzou uye akachifukidza negoridhe rakaisvonaka. Chigaro ichi chakanga chine zvikwiriso 6 nechitsiko chetsoka chegoridhe chakanga chakabatana nechigaro ichi. Kumativi ose echigaro kwaiva nezvitsigiro zvamaoko neshumba yakamira parutivi pechimwe nechimwe chazvo. Shumba 12 dzakanga dzakamira pazvikwiriso 6, imwe chete kumucheto kwechikwiriso chimwe nechimwe. Hakuna zvakaita seizvi zvakanga zvambogadzirirwa mumwe mambo. Mikombe yose yokunwa nayo yamambo Soromoni yaiva yegoridhe, uye zvose zvomumba zvaiva mumuzinda wesango reRebhanoni zvaiva zvegoridhe rakaisvonaka. Hapana chakanga chakagadzirwa nesirivha, nokuti pamazuva aSoromoni sirivha yaionekwa seisina basa. Mambo aiva nezvikepe zvokushambadzira zvaienda kunzvimbo dzakasiyana-siyana zvaifambiswa navanhu vaHiramu. Kamwe chete mumakore 3 zvadzoka zviine goridhe, sirivha, nyanga dzenzou netsoko namakudo. Mambo Soromoni akanga ari mukuru kwazvo muupfumi nouchenjeri kupfuura madzimambo ose enyika. Madzimambo ose aitsvaga kutaura naSoromoni kuti vanzwe uchenjeri hwakanga hwaiswa naMwari mumwoyo make. Gore negore vose vaiuya nezvipo, midziyo yesirivha nezvegoridhe nenguo, zvombo zvokurwa nazvo nezvinonhuhwira namabhiza nembongoro. Soromoni akanga ane zvidyiro zvamabhiza nengoro zviuru 4 namabhiza zviuru 12 zvaaichengetera mumaguta engoro nemuJerusarema maaiva. Aitonga namadzimambo ose kubva kurwizi kusvika kunyika yavaFiristia kusvikira kumuganhu neIjipiti. Mambo akaita kuti sirivha iwanikwe pose pose samatombo muJerusarema, uye kuti misidhari iwande semionde nemisikamo mujinga mamakomo. Mabhiza aSoromoni akanga atengwa kubva kuIjipiti nokubva kune dzimwe nyika. Mamwe mabasa okutonga kwaSoromoni kubva kwokutanga kusvika kwokupedzisira haana kunyorwa here mubhuku renhoroondo yomuprofita Natani? Mashoko akaprofitwa naAhija muShironi nomuzviratidzo zvaIdho muoni pamusoro paJerobhoamu mwanakomana waNebhati. Soromoni akatonga muJerusarema pamusoro peIsraeri yose kwamakore 40. Ipapo akazorora namadzibaba ake uye akavigwa muguta raDhavhidhi baba vake, uye Rehobhoamu mwanakomana wake akamutevera paumambo. Makoronike echipiri chitsauko 10. Rehobhoamu akaenda kuShekemu nokuti vaIsraeri vose vakanga vaenda ikoko kundomuita mambo. Jerobhoamu mwanakomana waNebhati paakanzwa izvi, aiva kuIjipiti kwaakanga aenda achitiza mambo Soromoni. Akadzoka kubva kuIjipiti. Saka vakandodana Jerobhoamu, uye iye neIsraeri yose vakaenda kuna Rehobhoamu vakati kwaari, baba vako vakatitakudza joko rinorema kwazvo, asi zvino chitapudzai kushanda kwakaomarara nejoko rinorema ravakaisa patiri, uye isu tichakushandirai. Rehobhoamu akapindura akati, dzokai kwandiri mumazuva 3. Saka vanhu vakaenda havo. Ipapo mambo Rehobhoamu akandobvunza vakuru vaishandira baba vake Soromoni panguva yavakanga vari vapenyu. Akavabvunza achiti, ko, izano ripi ramungandipa kuti ndipindure vanhu ava? Vakamupindura vakati, kana mukaitira vanhu ava tsitsi, mukavafadza, mukavapa mhinduro yakanaka, vacharamba vari varanda venyu. Asi Rehobhoamu akaramba zano iri raakapiwa navakuru, akandobvunza majaya aakanga akura nawo uye vaimushandira. Akavabvunza akati, mungandipa zano ripi? Tingapindura sei vanhu ava vanoti kwandiri, tirerutsirei joko ratakatakudzwa nababa venyu? Majaya aakanga akura nawo akapindura akati, taurirai vanhu vakati kwamuri, baba venyu vakatitakudza joko rinorema, asi itai kuti joko redu rireruke, kuti munwe wangu mudiki mukobvu kupfuura chiuno chababa vangu. Baba vangu vakaisa joko rinorema pamusoro penyu, ini ndichariita kuti rinyanye kurema. Baba vangu vaikurovai neshamhu, ini ndichakurovai nezvinyavada. Mushure mamazuva 3 Jerobhoamu navanhu vose vakadzokera kuna Rehobhoamu
sezvakanga zvataurwa namambo kuti dzokai kwandiri mumazuva matatu. Mambo akapindura nehasha achiramba zano raakanga apiwa navakuru. Akateerera zano ramajaya akati, baba vangu vakakurovai neshamhu, ini ndichakurovai nezvinyavada. Saka mambo haana kuteerera kuvanhu, nokuti kuitika kwezvinhu uku kwaibva kuna Mwari kuti shoko rakanga rataurwa naJehovha kuna Jerobhoamu mwanakomana waNebhati nomuromo waAhija muShironi rizadziswe. VaIsraeri vose pavakaona kuti mambo aramba kuvateerera, vakapindura mambo vachiti, ko, tine mugove upi muna Dhavhidhi, chikamu chipiko mumwanakomana waJese? Kumatende enyu, imi Israeri, zvichengetere imba yako, iwe Dhavhidhi. Saka vaIsraeri vose vakaenda kumisha yavo, asi vaIsraeri vaigara mumaguta eJudha. Rehobhoamu akaramba achivatonga. Mambo Rehobhoamu akatuma Adhoniramu, aiva mukuru wavashandi vechibharo, asi vaIsraeri vakamutema namabwe kusvikira afa. Mambo Rehobhoamu akakwanisa kupinda mungoro yake akatizira kuJerusarema. Saka Israeri yakapandukira imba yaDhavhidhi kusvikira nhasi. Akoronike echipiri, chitsauko che11. Rehobhoamu paakasvika muJerusarema akakurudzira imba yaJudha naBhenjamini, varume zviuru 170 zvavarwi, kuti varwisane neIsraeri vatorezve umambo hwaRehobhoamu. Asi shoko iri raJehovha rakasvika kuna Shemaya munhu waMwari achiti, udza Rehobhoamu mwanakomana waSoromoni mambo weJudha navaIsraeri vose vari muJudha neBhenjamini uti, zvanzi naJehovha, musaenda kunorwisana nehama dzenyu, endai kumba mumwe nomumwe wenyu, nokuti uku kuita kwangu. Saka vakateerera mashoko aJehovha vakadzoka kubva mukuda kundorwisana naJerobhoamu. Rehobhoamu akagara muJerusarema akavaka maguta okuzvidzivirira muJudha aiti Bheterehema, Etami, Tekoa, Bheti Zuri, Soko, Adhurami, Gati, Maresha, Zifi, Adhoraimi, Rakishi, Azeka, Zora, Aijaroni neHebhuroni. Aya ndiwo aiva maguta enhare muJudha neBhenjamini. Akasimbisa nhare dzawo, akaisa vakuru vehondo maari nezvokudya zvizhinji, mafuta omuorivhi newaini. Akaisa nhoo namapfumo mumaguta ose, akaaita kuti ave akasimba kwazvo. Saka Judha neBhenjamini vaiva vake. Vaprista navaRevhi kubva kumatunhu ose muIsraeri yose vaiva kurutivi rwake. Vaprista navaRevhi vakatosiya mafuro ezvipfuwo zvavo nemidziyo yavo vakauya kuJudha neJerusarema, nokuti Jerobhoamu navanakomana vake vakanga vavaramba savaprista vaJehovha. Uye iye akagadza vaprista vake pachake akavaisa panzvimbo dzakakwirira, uye nezvifananidzo zvembudzi nezvemhuru zvaakanga agadzira. Vose vaibva kumarudzi ose aIsraeri vakaisa mwoyo yavo pakutsvaga Jehovha Mwari waIsraeri, vakatevera vaRevhi kuJerusarema kuti vandopa zvibayiro kuna Jehovha Mwari wamadzibaba avo. Vakasimbisa umambo hwaJudha vakatsigira Rehobhoamu mwanakomana waSoromoni kwamakore 3, vachifamba munzira dzaDhavhidhi naSoromoni panguva iyoyo. Rehobhoamu akawana Maharati aiva mwanasikana womwanakomana waDhavhidhi ainzi Jerimoti, uye waAbhihairi mwanasikana womwanakomana waJese ainzi Eriabhi. Akamuberekera vanakomana vaiti Jeushi, Shemaria naZahamu. Ipapo akawana Maaka mwanasikana waAbhusaromu, akamuberekera Abhija, Atai, Ziza naSheromiti. Rehobhoamu aida Maaka mwanasikana waAbhusaromu kupfuura vamwe vakadzi vake navarongo vake vose. Pamwe chete aiva navakadzi 17 navarongo 60, vanakomana 20 navasere navanasikana 60. Rehobhoamu akagadza Abhija mwanakomana waMaaka kuti ave muchinda mukuru pakati pavana vababa vake, kuitira kuti azova mambo. Akaita zvakachenjera, akaparadzira vamwe vavanakomana vake mumatunhu ose eJudha neBhenjamini nokumaguta ose enhare, akavapa zvinhu zvizhinji, akavawanira vakadzi vakawanda. Makoronike echipiri, chitsauko che12. Mushure mokunge chinzvimbo chaRehobhoamu samambo chasimbiswa, uye paakanga asimba iye neIsraeri yose pamwe chete, vakasiya murayiro waJehovha nokuti vakanga vasiya kutendeka kuna Jehovha, Shishaki mambo weIjipiti akarwisa Jerusarema mugore rechishanu ramambo Rehobhoamu nengoro chiuru namazana 200 navatasvi vamabhiza zviuru 60 navarwi vokuRibhiya, Suki neEtiopia vakanga vasingaverengeki vaakauya navo kubva kuIjipiti. Akakunda maguta enhare eJudha kusvika kuJerusarema. Ipapo muprofita Shemaya akauya kuna Rehobhoamu
nokuvatungamiri veJudha vakanga vaungana muJerusarema vachitya Shishaki. Akati kwavari, zvanzi naJehovha, makandirasa, naizvozvo ndava kukurasirai kuna Shishaki. Vatungamiri veIsraeri namambo vakazvininipisa vakati, Jehovha akarurama. Jehovha paakaona kuti vazvininipisa, shoko iri raJehovha rakauya kuna Shemaya richiti, nokuda kwokuti vazvininipisa, handichavaparadzi, asi munguva pfupi ndichavadzikinura. Kutsamwa kwangu hakuchadururirwa paJerusarema kubudikidza naShishaki. Zvisinei hazvo, vachava pasi pake kuti vadzidze mutsauko uri pakati pokundishumira nokushumira madzimambo edzimwe nyika. Shishaki mambo weIjipiti paakarwisa Jerusarema, akatakura pfuma yomutemberi yaJehovha nepfuma yomumuzinda mamambo. Akatora zvose kusanganisira nhoo dzegoridhe dzakanga dzagadzirwa naSoromoni. Saka mambo Rehobhoamu akagadzira nhoo dzendarira kutsiva idzo dzakanga dzatorwa, akadzipa vakuru vavarindi vaiva pabasa pamukova wokupinda mumuzinda wamambo. Pose paenda mambo kutemberi yaJehovha, varindi vaenda naye vakabata nhoo idzi, uye vapedza vaizodzidzorera kuimba yavarindi, nokuti Rehobhoamu akazvininipisa kutsamwa kwaJehovha kwakabva kwaari, uye haana kuparadzwa zvachose. Zvirokwazvo makava nezvimwe zvakanaka muJudha. Mambo Rehobhoamu akazvisimbisa kwazvo muJerusarema, akaramba ari mambo. Akanga ane makore 41 chete paakava mambo, uye akatonga kwamakore 19 muJerusarema, guta raJehovha raakanga azvisarudzira pamarudzi ose eIsraeri kuti aise zita rake. Zita ramai vake rainzi Nahama, vaiva muAmoni. Akaita zvakaipa nokuti akanga asina kuisa mwoyo wake pakutsvaga Jehovha. Mabasa okutonga kwaRehobhoamu kubva kutanga kwake kusvikira kwokupedzisira haana kunyorwa here mubhuku renhoroondo raShemaya muprofita neraIdho muoni? Paiva nokurwisana nguva dzose pakati paRehobhoamu naJerobhoamu. Rehobhoamu akazorora namadzibaba ake akavigwa muguta raDhavhidhi, uye Abhija mwanakomana wake akamutevera paumambo. Makoronike echipiri, chitsauko che13. Mugore re10 rokutonga kwaJerobhoamu, Abhija akava mambo weJudha, uye akatonga muJerusarema kwamakore 3. Zita ramai vake rainzi Maaka, mwanasikana waUrieri weGibhea. Pakava nokurwisana pakati paAbhija naJerobhoamu. Abhija akaenda kundorwa nehondo yaiva navarume zviuru 400 vaigona kurwa, uye Jerobhoamu akamurwisa navarwi zviuru 700 vaigona kurwa. Abhija akamira pagomo reZemaraimi munyika yezvikomo yeEfuremu akati, iwe Jerobhoamu neIsraeri yose, teererai kwandiri. Hamuzivi here kuti Jehovha Mwari waIsraeri akapa umambo hwaIsraeri kuna Dhavhidhi navana vake nokusingaperi nesungano yemunyu? Asi Jerobhoamu mwanakomana waNebhati, mumwe wavakuru vaSoromoni mwanakomana waDhavhidhi, akapandukira mambo wake. Vamwe vakapikisana naRehobhoamu mwanakomana waSoromoni paakanga achiri mudiki, asati ava kugona kuzvisarudzira zvaaida, uye asati asimba kuti angarwisane navo. Uye zvino mava kurangana kurwisana noumambo hwaJehovha huri mumaoko ezvizvarwa zvaDhavhidhi. Zvirokwazvo muri hondo huru, uye mune zvimhuru zvegoridhe zvakagadzirwa naJerobhoamu kuti zvive vamwari venyu. Asi hamuna kudzinga here vaprista vaJehovha, vanakomana vaAroni navaRevhi, mukagadza vaprista venyu moga sezvinoitwa navamwe vanhu vedzimwe nyika? Ani naani anenge auya kuzozvitsaura nehando diki namakondobwe 8 anogona kuva muprista wezvisiri zvaMwari. Asi kana tiri isu, Jehovha ndiye Mwari wedu, uye hatina kumurasa. Vaprista vanoshumira Jehovha vana vaAroni, uye vaRevhi vanovabatsira. Mangwanani namanheru oga oga vanopisa zvipiriso zvinopiswa nezvinonhuhwira kuna Jehovha. Vanoisa chingwa patafura yakanatswa, uye vanobatidza mwenje iri pazvigadziko zvegoridhe manheru oga oga. Tiri kutevera zvinodikanwa naJehovha Mwari wedu, asi imi makamurasa. Mwari anesu ndiye mutungamiri wedu. Vaprista vake nehwamanda dzavo vachakuridzirai mhere yehondo. Varume veIsraeri, musarwisana naJehovha Mwari wamadzibaba enyu, nokuti hamuzokundi. Zvino Jerobhoamu akanga atuma mamwe mapoka avarwi nokushure kwavo kuitira kuti iye paainge ari mberi kwaJudha, vamwe vainge vakavandira shure kwavo. VaJudha vakatendeuka vakaona kuti vakanga vava kurwiswa kwose mberi neshure. Ipapo vakachema kuna Jehovha. Vaprista vakaridza hwamanda dzavo. Varume veJudha vakaita mhere yehondo
pakangonzwika mhere yehondo, Mwari akaparadza Jerobhoamu neIsraeri yose pamberi paAbhija navanhu veJudha. VaIsraeri vakatiza pamberi paJudha, uye Mwari akavaisa mumaoko avo. Abhija navanhu vake vakaparadza vazhinji vavo kwazvo, zvokuti zviuru 500 zvavarume vaigona kurwa pakati paIsraeri vakafa. Varume veIsraeri vakakundwa panguva iyi, uye varume veJudha vakakunda nokuti vaivimba naJehovha, Mwari wamadzibaba avo. Abhija akatevera Jerobhoamu akatora kubva kwaari maguta anoti Bheteri, Jeshana neEfuroni nemisha yawo yakapoteredza. Jerobhoamu haana kuzotongazve panguva yaAbhija, uye Jehovha akamurova akafa. Asi Abhija akakura pasimba, akawana vakadzi 10 uye akava navanakomana 22 uye navanasikana 16. Mamwe mabasa okutonga kwaAbhija, zvaakaita nezvaakataura, zvakanyorwa mumashoko ezvinyorwa zvamuprofita Idho. Makoronike echipiri, chitsauko che14. Uye Abhija akazorora namadzibaba ake akapigwa muguta raDhavhidhi. Asa mwanakomana wake akamutevera kuva paumambo, uye mumazuva ake nyika yakava norugare kwamakore 10. Asa akaita zvakanga zvakanaka uye zvakarurama pamberi paJehovha Mwari wake. Akabvisa aritari dzavatorwa nenzvimbo dzakakwirira, akaputsa matombo anoera uye akatema matanda aAshera. Akarayira Judha kuti itsvage Jehovha, Mwari wamadzibaba avo, uye kuti vateerere mirayiro yake nemitemo yake. Akabvisa nzvimbo dzakakwirira nearitari dzezvinonhuhwira mumaguta ose muJudha, uye ushe hwakava norugare pasi pake. Akavaka maguta ane masvingo eJudha, sezvo nyika yaiva norugare, hapana akarwa naye panguva iyoyo, nokuti Jehovha vakanga vamupa zororo. Akati kuJudha, ngativakei maguta aya, uye tiise masvingo okuapoteredza ane shongwe, masuo namazariro. Nyika ichiri yedu, nokuti takatsvaga Jehovha Mwari wedu, takamutsvaga uye akatipa zororo kumativi ose. Saka vakavaka uye vakabudirira. Asa aiva nehondo yaisvika zviuru 300 kubva kuJudha, vakanga vakapakata nhoo huru namapfumo, uye vamwe zviuru 270 kubva kuBhenjamini, vakanga vakapakata nhoo diki neuta. Ava vose vaiva varwi vakashinga. Zera muEtiopia akauya kuzovarwisa nehondo huru kwazvo nengoro 300, uye akauya akasvika muMaresha. Asa akabuda akandosangana naye, uye vakamira panzvimbo dzavo dzokurwa vari mumupata weZefata pedyo neMaresha. Ipapo akadana kuna Jehovha Mwari wake akati, Jehovha, hakuna mumwe akafanana nemi angabatsira vasina simba pavanorwisana navane simba. Tibatsireiwo imi Jehovha Mwari, nokuti tinovimba nemi, uye muzita renyu tauya kuzorwisana nehondo yakakura ikadai. Haiwa Jehovha, ndimi Mwari wedu, musarega munhu achikukundai. Jehovha akaparadza vaEtiopia pamberi paAsa naJudha, vakatiza, uye hondo yaAsa yakavatandanisa kusvika kuGerari. VaEtiopia vazhinji kwazvo vakafa zvokuti havanazve kuzombodzokera pasimba rakare. Vakabva vaparadzwa pamberi paJehovha navarwi vake. Varume veJudha vakatakura upfumi huzhinji kwazvo hwavakapamba, vakaparadza misha yose yakanga yakapoteredza Gerari, nokuti kutsamwa kwaJehovha kwakanga kwawira pavari. Vakapamba misha iyi yose nokuti yaiva nezvokupamba zvakawanda. Vakarwisa zvemapoka avafudzi, vakatora makwai akawanda nembudzi nengamera zhinji. Ipapo vakadzokera kuJerusarema. Makoronike echipiri, chitsauko che15. Mweya waMwari wakauya pana Azaria mwanakomana waObhedhi, akabuda kundosangana naAsa. Akati kwaari, nditeererei imi Asa, Judha yose neBhenjamini yose. Jehovha anemi kana imi munaye. Kana mukamutsvaka achawanikwa nemi, asi kana mukamurasa iye achakurasai. Kwenguva refu Israeri yakanga isina Mwari wechokwadi, isina muprista kuti avadzidzise, uye vasina murayiro. Asi panguva yokutambudzika kwavo vakatendeukira kuna Jehovha Mwari waIsraeri, vakamutsvaka, uye akawanikwa navo.
Pamazuva iwayo zvakanga zvine njodzi kufamba-famba nokuti vanhu vose venyika dzakawanda vakanga vachitambudzika kwazvo. Imwe nyika yaiparadzwa neimwe uye rimwe guta richiparadzwa nerimwe nokuti Mwari aivatambudza namatambudziko emhando dzakasiyana-siyana. Asi imi ivai nesimba uye musaora mwoyo nokuti mabasa enyu achawana mubayiro. Asi paakanzwa mashoko aya nokuprofita kwaAzaria mwanakomana waObhedhi muprofita, akasimbiswa kwazvo. Akabvisa zvifananidzo zvinonyangadza kubva panyika yose yeJudha neBhenjamini nomune mamwe maguta aakanga apamba muzvikomo zveEfuremu. Akavaka patsva aritari yaJehovha yaiva pamberi pebiravira retemberi yaJehovha. Ipapo akaunganidza Judha neBhenjamini yose navanhu vaibva kuEfuremu, Manase neSimeoni vakanga vagere pakati pavo, nokuti vanhu vazhinji kwazvo vakanga vauya kwaari vachibva kuIsraeri pavakaona kuti Jehovha Mwari wake aiva naye. Vakaungana paJerusarema mumwedzi wechitatu wegore re15 rokutonga kwaAsa. Panguva iyoyo vakabayira kuna Jehovha mombe 800 nemakwai nembudzi zviuru 9 kubva paupfumi hwezvavakapamba zvavakadzoka nazvo. Vakaita sungano yokutsvaka Jehovha Mwari wamadzibaba avo nemwoyo yavo nemweya yavo yose. Vose vakanga vasingazotsvaki Jehovha Mwari waIsraeri vaizofanira kuurayiwa, zvisinei kuti mudiki kana mukuru, murume kana mukadzi. Vakapika kuna Jehovha nenzwi guru nokudanidzira uye nehwamanda nenyanga. Judha yose yakafara nokuda kwemhiko iyi nokuti vakanga vapika nomwoyo wose. Vakatsvaka Mwari nomwoyo unoda uye iye akawanikwa navo. Saka Jehovha akavapa zororo kumativi ose. Mambo Asa akabvisazve ambuya vake Maaka kubva panzvimbo yavo musamai vamambo nokuti vakanga vagadzira danda rinonyangadza raAshera. Asa akatema danda riya akarityora-tyora akaripisa mumupata weKidhironi. Kunyange zvake asina kubvisa nzvimbo dzakakwirira kubva muIsraeri, Asa akanga akazvipira nomwoyo wake wose kuna Jehovha upenyu hwake hwose. Akauyisa mutemberi yaMwari sirivha negoridhe nemidziyo yaakanga akumikidza iye nababa vake. Hakunazve kuzoita hondo kusvikira pagore ra35 rokutonga kwaAsa. Makoronike echipiri chitsauko che13. Mugore ra36 rokutonga kwaAsa, Bhaasha mambo weIsraeri akamukira Judha akandovakira Rama masvingo kuti arege kutendera munhu kubuda kana kupinda munyika yaAsa mambo weJudha. Ipapo Asa akatora sirivha negoridhe kubva mumatora epfuma etemberi yaJehovha nokubva mumuzinda wake akazvitumira kuna Bheni-Hadhadhi mambo weAramu, uyo aitonga kuDhamasiko. Akati, ngapave nechibvumirano pakati pangu nemi sezvazvakanga zvakaita pakati pababa vangu nababa venyu. Tarirai, ndiri kukutumirai sirivha negoridhe. Zvino putsai chibvumirano chenyu naBhaasha mambo weIsraeri kuti agobva kwandiri. Bheni-Hadhadhi akatenderana namambo Asa uye akatumira vakuru vehondo yake kundorwisa maguta eIsraeri. Vakakunda Ijoni, Dhani, Abheri Maimi namaguta ose amatura eNafutari. Bhaasha paakanzwa izvi akasiya kuvaka Rama akaregedza basa rake. Ipapo mambo Asa akauyisa varume vose veJudha uye vakatakura kubva kuRama matombo ose namatanda aishandiswa naBhaasha, akavaka Gebha neMizipa nazvo. Panguva iyoyo Hanani muoni akauya kuna Asa mambo weJudha akati kwaari, nokuti wakavimba namambo weAramu kwete naJehovha Mwari wako, hondo yamambo weAramu yapunyuka kubva mumaoko ako. Ko, vaEtiopia navaRibhiya vakanga vasiri hondo huru nengoro zhinji navatasvi vamabhiza vazhinji here? Asi pamakavimba naJehovha akavaisa mumaoko enyu, nokuti meso aJehovha anosvika panyika yose kwaari. Wakaita chinhu choupenzi uye kubva zvino zvichienda mberi ucharwa hondo. Asa akashatirwa kwazvo zvokuti akamuisa mutorongo. Panguva imwe cheteyo Asa akadzvinyirira vamwe vanhu. Mamwe mabasa okutonga kwaAsa kubva pakutanga kusvika pakupedzisira akanyorwa mubhuku ramadzimambo aJudha neIsraeri. Mugore ra30 rokutonga kwake, Asa akabatwa nechirwere mumakumbo ake. Kunyange chirwere chake chakanga chanyanyisa mukurwara kwake imomo, haana kutsvaka rubatsiro kubva kuna Jehovha asi kubva kuvarapi chete. Zvino mugore ra41 rokutonga kwake, Asa akafa akazorora namadzibaba ake. Vakamuviga muguva raakanga azvigadzirira muguta raDhavhidhi. Vakamuradzika panhoo yakanga yakazara nezvinonhuhwira zvemhando dzakasiyana-siyana.
zvakanga zvakavhenganiswa uye vakaita moto mukuru vachimuremekedza. Makoronike echipiri chitsauko che10:9. Jehoshafati mwanakomana wake akamutevera paumambo uye akazvisimbisa pakurwisana neIsraeri. Akaisa varwi mumaguta akakomberedzwa namasvingo eJudha. Aya akaisa mapoka avarwi muJudha nomumaguta eEfuremu akanga atapwa nababa vake Asa. Jehovha vaiva naJehoshafati nokuti pamazuva ake okutonga akafamba munzira dzaiteverwa nababa vake Dhavhidhi. Haana kubvunza kuna vana Bhaari, asi akatsvaka Mwari wababa vake, akatevera kurayira kwake, akasatevera mabasa aIsraeri. Jehovha akasimbisa umambo hwaiva pasi pake, uye Judha yose yakauya nezvipo kuna Jehoshafati. Saka akava nepfuma zhinji nekuremekedzwa kukuru. Mwoyo wake wakanga wakazvipira kunzira dzaJehovha, uyezve akabvisa nzvimbo dzakakwirira namatanda aAshera kubva muJudha. Mugore rechitatu rokutonga kwake akatuma vakuru vavabati vake vaiti Bheni-Hairi, Obhadhia, Zekariya, Netaneri naMikaya kuti vandodzidzisa mumaguta eJudha. Pamwe chete navo paiva navamwe vaRevhi vaiti Shemaya, Netania, Zebhadhia, Asaheri, Shemiramoti, Jehonatani, Adhoniya, Tobhiya naTobi Adhoniya, uye navaprista Erishama naJehoramu. Vakadzidzisa Judha yose vaine bhuku romurayiro waJehovha. Vakatenderera kumaguta ose aJudha vakadzidzisa vanhu. Kutya Jehovha kwakawira madzimambo enyika dzakanga dzakapoteredza Judha zvokuti havana kuda kurwa naJehoshafati. Vamwe vaFiristia vakavigira Jehoshafati zvipo nesirivha somutero, uye vaArabhu vakamuvigira mapoka amakwai aiti 900 amakondobwe nezviuru 800 embudzi. Jehoshafati akazova nesimba guru kwazvo, akavaka nhare namaguta amatura muJudha, uye akaita mabasa mazhinji mumaguta eJudha. Aivawo navarwi vane ruzivo rwokurwa muJerusarema. Kunyoreswa kwavo nemhuri dzavo kwakanga kwakadai: kubva kuJudha vatungamiri vamapoka avarwi chiuru, Adhina mutungamiri aiva navarwi 300, aitevera ndiJehohanani mutungamiri aiva navarwi 270, aitevera ndiAmasiya mwanakomana waZikiri, uyo akazvipira kushandira Jehovha, aina varwi 200. Kubva kuBhenjamini, Eriadha murwi akanga akashinga aiva murwi aiva navarwi 200 vakanga vakabata uta nenhoo. Aitevera ndiJehozabhadhi navarume 100 vakagadzirira kurwa hondo. Ava ndivo varume vaibatira mambo, tisingaverengeri avo vaakaisa mumaguta ane masvingo muJudha yose. Makoronike echipiri chitsauko che10:9. Zvino Jehoshafati akava nepfuma zhinji nokukudzwa kukuru, uye akava noukama naAhabhu nokuda kwokuroorerana. Zvino mamwe makore akati apfuura, iye akaenda kundoshanyira Ahabhu kuSamaria. Ahabhu akauraya makwai akawanda nemombe achiitira iye navanhu, uye akamukurudzira kuti arwise Ramoti Gireadhi. Ahabhu mambo weIsraeri akakumbira Jehoshafati mambo weJudha akati, mungandibatsirawo here kundorwisa Ramoti Gireadhi? Jehoshafati akapindura akati, ini ndakaita sewe uye vanhu vangu savanhu vako, tichakubatsirai muhondo. Asi Jehoshafati akatizve kuna mambo weIsraeri, chokutanga tsvakai kuda kwaJehovha. Saka mambo weIsraeri akaunganidza vaprofita vaisvika 400, akavabvunza akati, tingaenda kundorwisana neRamoti Gireadhi here kana kuti ndorega? Vakapindura vakati, endai, nokuti Mwari achariisa mumaoko amambo. Asi Jehoshafati akabvunza akati, hakuna here muprofita waJehovha watingabvunza? Mambo weIsraeri akapindura Jehoshafati akati, pachine murume mumwe chete watingabvunza nezvaJehovha, asi ndinomuvenga nokuti haamboprofita zvakanaka pamusoro pangu, asi zvakaipa nguva dzose. Anonzi Mikaya mwanakomana waImira. Jehoshafati akapindura akati, mambo havafaniri kutaura vachidaro. Saka mambo weIsraeri akadana mumwe wavabati vavo akati, uya naMikaya mwanakomana waImira iye zvino. Vakapfeka nguo dzavo dzoumambo, mambo weIsraeri naJehoshafati mambo weJudha vakanga vakagara pazvigaro zvavo zvoushe paburiro pamukova wesuo reSamaria, navaprofita vose vachiprofita pamberi pavo. Zvino Zedhekia mwanakomana waKenaana akanga agadzira
nyanga dzesimbi uye akataura achiti, zvanzi naJehovha neidzi muchabaya vaAramu kusvikira vaparara. Vamwe vaprofita vose vachiprofita zvimwe chetezvo vakati, rwisai Ramoti Gireadhi uye mukunde, nokuti Jehovha achariisa mumaoko amambo. Nhume yakanga yaenda kundodaidza Mikaya yakati kwaari, tarira, somunhu mumwe vamwe vaprofita vari kutaura nezvokubudirira kwamambo. Shoko rako ngariwirirane neravamwe uye utaure zvakanaka. Asi Mikaya akati, zvirokwazvo naJehovha mupenyu, ndinogona kumutaurira chete zvinotaurwa naMwari wangu. Paakasvika mambo akamubvunza akati, Mikaya, tingaenda here kundorwisana neRamoti Gireadhi kana kuti ndiregere? Akapindura akati, varwisei, munokunda nokuti vachaiswa mumaoko enyu. Mambo akati kwaari, kangani kandinofanira kukuita kuti upike kuti usandiudza zvimwe zvinhu kunze kwechokwadi muzita raJehovha? Ipapo Mikaya akapindura akati, ndakaona Israeri yose yakapararira mumaoko samakwai asina mufudzi, uye Jehovha akati, vanhu ava havana tenzi, regai mumwe nomumwe wavo adzokere kumba kwake murugare. Mambo weIsraeri akati kuna Jehoshafati, handina kukuudzai here kuti haamboprofita zvakanaka pamusoro pangu, asi zvakaipa chete? Mikaya akaenderera mberi achiti, naizvozvo inzwai shoko raJehovha. Ndakaona Jehovha akagara pachigaro chake nehondo dzose dzokudenga dzakamira kurudyi rwake nokuruboshwe kwake. Uye Jehovha akati, ndiani angakwezva Ahabhu mambo weIsraeri kuti andorwisa Ramoti Gireadhi kuti aende kurufu rwake ikoko? Mumwe akataura izvi, mumwe izvo. Pakupedzisira mumwe mweya wakauya ukamira pamberi paJehovha ukati, ini ndichamukwezva. Jehovha akabvunza akati, nenzira ipi? Akati, ndichaenda ndonova mweya wenhema mumiromo yavaprofita vake. Jehovha akati, uchabudirira mukumukwezva, enda unozviita. Saka zvino Jehovha aisa mweya wenhema mumiromo yavaprofita venyu ava. Jehovha akatema chirevo chokuparadzwa kwako. Ipapo Zedhekia mwanakomana waKenaana akakwira akandorova Mikaya kumeso nembama, akabvunza akati, mweya waJehovha waenda nokupi pawabuda mandiri kuti utaure kwauri? Mikaya akapindura akati, uchazozviziva zuva rauchaenda kunohwanda mukamuri yomukati. Mambo weIsraeri ipapo akarayira akati, torai Mikaya mumutumire kuna Amoni mutongi weguta nokuna Joashi mwanakomana wamambo. Muti, zvanzi namambo, isai murume uyu mutorongo uye musamupa chimwe chinhu kunze kwechingwa nemvura kusvikira ndadzoka zvakanaka. Mikaya akati, kana mukadzoka zvakanaka, Jehovha haana kutaura neni. Akawedzerazve achiti, batisisai mashoko angu imi vanhu vose. Saka mambo weIsraeri naJehoshafati mambo weJudha vakakwira kuRamoti Gireadhi. Mambo weIsraeri akati kuna Jehoshafati, ini ndichapinda muhondo ndakapfeka nguo dzokuti ndisazivikanwa, asi imi pfekai nguo dzenyu dzoumambo. Saka mambo weIsraeri akazvishandura akapinda muhondo. Zvino mambo weAramu akanga arayira vakuru vengoro achiti, musarwisana navamwe vose vadiki kana vakuru kunze kwamambo weIsraeri. Vakuru vengoro pavakaona Jehoshafati vakafunga kuti ndiye mambo weIsraeri. Saka vakatendeuka kuti vamurwise, asi Jehoshafati akachema, Jehovha akamurwira, Mwari akavabvisa kwaari. Nokuti vakuru vengoro pavakaona kuti akanga asiri iye mambo weIsraeri, vakarega kumudzingirira. Asi mumwe munhu akangokanda museve wake usina kunanga munhu ukandobaya mambo weIsraeri pakati pezvikamu zvenguo dzake dzokurwa. Mambo akataurira muchairi wengoro kuti, tendeutsa ngoro undibvise muhondo, ndakuvara. Kwezuva rose kurwa kwakaenderera mberi, uye mambo weIsraeri akazvitsigira mungoro yake akarwisana navaAramu kusvikira manheru. Zvino pakuvira kwezuva akafa. Makoronike echipiri, chitsauko chegumi nepfumbamwe. Jehoshafati mambo weJudha paakadzoka zvakanaka kumuzinda wake muJerusarema, Jehu muoni mwanakomana waHanani akabuda kundosangana naye akati kuna mambo, mungabatsira here vanhu vakaipa uye mugoda avo vanovenga Jehovha? Nokuda kwaizvozvi kutsamwa kwaJehovha kwava pamusoro penyu. Kunyange zvakadaro hazvo, mamuri mune zvakanaka nokuti makabvisa matanda aAshera munyika uye makaisa mwoyo wenyu pakutsvaka Mwari. Jehoshafati aigara muJerusarema uye akaendazve pakati pavanhu vokuBheerishebha kunyika yezvikomo yaEfuremu, akavadzosa kuna Jehovha Mwari wamadzibaba avo. Akagadza vatongi munyika muguta rimwe nerimwe reJudha rakakomberedzwa namasvingo, akavaudza kuti, cherechedzai zvikuru zvamunoita, nokuti hamusi kutongera vanhu asi Jehovha, uyo anenge anemi pamunopa mitongo. Zvino kutya kwaJehovha ngakuve pamusoro penyu, mutonge zvakanaka, nokuti kuna Jehovha Mwari wedu hakuna kusaruramisira kana kutsaura vanhu kana kugamuchira fufuro.
mujerusarema jehoshafati akagadza vamwe vevaRevhi, vaprista navakuru vemhuri dzavaIsraeri kuti vagochengetedza murayiro waJehovha uye kuti vapedze gakava, uye vakagara mujerusarema. Akavapa mirayiro iyi: munofanira kubata basa makatendeka nomwoyo wose muchitya Jehovha munyaya ipi neipi inouya kwamuri kubva kuna vamwe vomunyika yenyu vanogara mumaguta, kungava kuteuka kweropa kana zvimwewo zvinotaurwa nomurayiro, zvakarayirwa, mitemo kana zvirevo. Munofanira kuvayambira kuti vasatadzira Jehovha, mukasadaro kutsamwa kwake kuchauya pamusoro penyu nehama dzenyu. Itai izvi uye hamuzotadzi. Amaria muprista mukuru ndiye achakutongai panyaya ipi zvayo iri maererano naJehovha, uye Zebhadhia mwanakomana waIshumaeri mutungamiri worudzi rwaJudha achakutongai panyaya ipi zvayo iri maererano namambo, uye vaRevhi vachashanda savatariri pamberi penyu. Itai zvose nokushinga, uye Jehovha ngaave navose vanoita zvakanaka. Makoronike echipiri, chitsauko che20. Shure kwaizvozvi, vaMoabhu navaAmoni navamwe vaMeoni vakauya kuzorwa naJehoshafati. Vamwe varume vakauya vakaudza Jehoshafati kuti hondo huru kwazvo iri kuuya kuzokurwisai kubva kuEdhomu, vachibva mhiri kwegungwa. Yatova muHazazoni Tamari, zvichireva Enigedhi. Achitya, Jehoshafati akafunga kundobvunza Jehovha, akadaidzira kuti Judha yose itsanye. Vanhu veJudha vakaungana pamwe chete kuti vatsvage rubatsiro kubva kuna Jehovha. Zvirokwazvo vakabva mumaguta ose eJudha kuzomutsvaka. Ipapo Jehoshafati akamira muungano yeJudha neJerusarema patemberi yaJehovha pamberi pechivanze chitsva, uye akati, haiwa Jehovha, Mwari wamadzibaba edu, hamusimi here Mwari wokudenga? Munotonga umambo hwose huri panyika. Simba noukuru zviri muruoko rwenyu, uye hapana angagona kukukundai. Haiwa Mwari wedu, hamuna here kudzinga vagari venyika ino pamberi pavanhu venyu Israeri, mukaipa zvachose kuvana vaAbhurahama shamwari yenyu, vakararama mairi uye vakavakira mairi imba yezita renyu, vachiti, kana dambudziko rikatiwira, ringava pfumo rokutonga kana denda kana nzara, tichamira muuvepo hwenyu pamberi petemberi ine zita renyu, uye tichachema kwamuri mukutambudzika kwedu, uye imi muchatinzwa mugotinunura. Asi zvino ava varume vabva kuAmoni, Moabhu neGomo reSeiri vane nyika yamusina kutendera Israeri kuti itore payakabva kuIjipiti, saka vakavarega uye vakasavaparadza. Onai kuti vava kutiripa sei nokuuya kwavo kuzotidzinga munyika yamakatipa senhaka. Haiwa Mwari wedu, hamungavatongi here? Nokuti isu hatina simba rokutonga hondo huru yakadai iri kuuya kuzotirwisa. Hatizivi kuti tingaita sei, asi meso edu akatarisa kwamuri. Varume vose veJudha navakadzi vavo navana vadiki vakamira pamberi paJehovha. Ipapo mweya waMwari wakauya pana Jahazieri mwanakomana waZekaria, mwanakomana waBhenaya, mwanakomana waJeeri, mwanakomana waMatania muRevhi, uye chizvarwa chorudzi rwaAsafi, paakanga akamira muungano. Akati, teererai mambo Jehoshafati navose vanogara muJudha neJerusarema. Zvanzi naJehovha kwamuri, musatya kana kuora mwoyo nokuda kwehondo iyi huru, nokuti kurwa uku hakusi kwenyu asi ndokwaMwari. Mangwana dzikai mundovarwisa. Vachange vachikwidza nomupata weZizi, uye muchavawana kumagumo omupata wegwenga reJerueri. Hamusi kuzorwa hondo iyi. Torai nzvimbo dzenyu mumire makasimba, mugoona kununurwa kwamuchapiwa naJehovha. Imi Judha neJerusarema, musatya, musaora mwoyo, endai mundovarwisa mangwana, uye Jehovha achava nemi. Jehoshafati akakutamisa chiso chake pasi, uye vanhu vose veJudha neJerusarema vakawira pasi vachinamata pamberi paJehovha. Ipapo vamwe vaRevhi kubva kuvaKohati navaKorahi vakasimuka vakarumbidza Jehovha Mwari waIsraeri nenzwi guru kwazvo. Mangwanani vakaenda kugwenga reTekoa. Vava kuenda, Jehoshafati akasimuka akati, teererai kwandiri, Judha navanhu veJerusarema. Tendai Jehovha Mwari wenyu, ipapo muchasimbiswa. Tendai vaprofita vake, ipapo muchabudirira. Shure kwokunge abvunzana navanhu, Jehoshafati akagadza varume kuti vaimbire Jehovha uye vamurumbidze nokuda kwokunaka kwoutsvene hwake pavaifamba vari mberi kwehondo vachiti, vongai Jehovha nokuti rudo rwake runogara nokusingaperi. Pavakatanga kuimba vachirumbidza, Jehovha akaisa vavandiri kuti varwise varume veAmoni neMoabhu neveGomo reSeiri vaiuya kuzorwisa Judha, uye vakakundwa. Varume veAmoni neMoabhu vakasimuka vakarwisa varume vaibva kuGomo reSeiri kuti vavaparadze zvachose. Vapedza kuuraya varume veSeiri, vakaurayana pachavo.
Varume veJudha pavakasvika panzvimbo yakatarisana nerenje vakatarisa kwakanga kwaimbova nehondo huru, vakangoona mitumbi yavanhu vakafa yakati rakata, hapana akapunyuka. Saka Jehoshafati navanhu vake vakaenda kundotakura pfuma yavakanga vapamba, uye vakawana pakati pezvinhu izvi nhumbi dzakawanda nezvipfeko nemidziyo inokosha yakawanda kupfuura zvavaikwanisa kutakura. Paiva nezvakapambwa zvakawanda kwazvo zvokuti vakapedza mazuva matatu vachingotakura. Pazuva rechina vakaungana mumupata weBheraka pavakarumbidza Jehovha, ndokusaka uchiri kunzi mupata weBheraka kusvikira nhasi. Ipapo vachitungamirirwa naJehoshafati, varume vose veJudha neJerusarema vakadzoka nomufaro kuJerusarema, nokuti Jehovha akanga avapa chikonzero chokufara pamusoro pavavengi vavo. Vakapinda muJerusarema vakaenda kutemberi yaJehovha nembira nemitengeranwa nehwamanda. Kutya Mwari kwakauya pamadzimambo ose enyika pavakanzwa kuti Jehovha akanga arwisa sei vavengi veIsraeri. Uye nyika yaJehoshafati yakava norunyararo, nokuti Mwari wake akanga amupa zororo kumativi ose. Saka Jehoshafati akatonga Judha. Akanga ana makore 35 paakava mambo weJudha, uye akatonga muJerusarema kwamakore 25. Mai vake vainzi Azubha mwanasikana waShiri. Akafamba nomunzira dzababa vake Asa, uye haana kutsauka kubva madziri. Akaita zvakanga zvakarurama pamberi paJehovha, asi nzvimbo dzakakwirira hadzina kubviswa, uye vanhu havana kunge vaisa mwoyo yavo kuna Mwari wamadzibaba avo. Mamwe mabasa okutonga kwaJehoshafati kubva pakutanga kusvikira pakupedzisira akanyorwa mumashoko enhoroondo yaJehu mwanakomana waHanani. Akanyorwa mubhuku ramadzimambo eIsraeri. Mushure maizvozvi, Jehoshafati mambo weJudha akaita chitenderano naAhazia mambo weIsraeri, uyo akanga akaipa kwazvo. Akatenderana naye kuvaka zvikepe zvaizoenda kuTashishi. Mushure mokunge zvikepe izvi zvapera kuvakwa paEzioni Gebheri, Eriezeri mwanakomana waDhodhavhahu wokuMaresha akaprofita zvakaipa pamusoro paJehoshafati achiti, nokuti maita sungano naAhazia, Jehovha achaparadza zvamaita. Zvikepe zvakaparadzwa uye hazvina kukwanisa kufamba kuenda kuTashishi. Makoronike echipiri, chitsauko che21. Ipapo Jehoshafati akazorora namadzibaba ake akavigwa navo muguta raDhavhidhi, uye Jehoramu mwanakomana wake akamutevera paumambo. Vanun'una vaJehoramu vanakomana vaJehoshafati vaiti Azaria, Jehieri, Zekaria, Azariyahu, Mikaeri naShefatia. Vose ava vaiva vanakomana vaJehoshafati mambo weIsraeri. Baba vavo vakanga vavapa zvipo zvakawanda zvesirivha negoridhe nezvinhu zvinokosha, pamwe chete namaguta ana masvingo muJudha. Asi akanga apa umambo kuna Jehoramu nokuti aiva mwanakomana wake wokutanga. Jehoramu paakazvisimbisa paumambo hwababa vake, akauraya vanun'una vake vose pamwe chete navamwe vana voumambo veIsraeri. Jehoramu aiva namakore 32 paakava mambo, uye akatonga muJerusarema kwamakore 9. Akafamba nenzira dzamadzimambo eIsraeri sezvakanga zvaitwa neimba yaAhabhu, nokuti akawana mwanasikana waAhabhu akaita zvakaipa pamberi paJehovha. Zvisinei hazvo, nokuda kwesungano yakanga yaitwa naJehovha naDhavhidhi, Jehovha haana kuda kuparadza imba yaDhavhidhi. Akanga avimbisa kuchengetedza mwenje wake nezvizvarwa zvake nokusingaperi. Panguva yaJehoramu, Edhomu yakapandukira Judha ikagadza mambo wayo. Saka Jehoramu akaendako namachinda ake nengoro dzake dzose. VaEdhomu vakamukomba navakuru vake nengoro dzake, asi akasimuka akabuda pakati pavo nousiku. Kusvikira nhasi vaEdhomu vakaramba vakamukira Judha. Ribhina yakavamukirawo panguva imwe cheteyo, nokuti Jehoramu akanga arasa Jehovha Mwari wamadzibaba ake. Akanga avakawo nzvimbo dzakakwirira pamakomo eJudha, akaita kuti vanhu veJerusarema vaite upombwe, akatungamirira Judha mukurasika. Jehoramu akatambira tsamba kubva kuna muprofita Eria yaiti, zvanzi naJehovha Mwari wababa vako Dhavhidhi, hauna kufamba munzira dzababa vako Jehoshafati kana dzaAsa mambo weJudha, asi wakafamba nomunzira dzamadzimambo eIsraeri, uye wakatungamirira Judha navanhu vose veJerusarema mukuita upombwe, sezvakaitwa neimba yaAhabhu. Wakaurayawo hama dzako, nhengo dzeimba yababa vako, varume vakanga vari nani
kupfuura iwe. Saka zvino Jehovha ava kuda kuparadza vanhu vako, vanakomana vako, vakadzi vako nechose chinonzi ndechako, neshamhu inorema kwazvo. Iwewe pachako ucharwara zvikuru nechirwere chomuura, kusvikira chirwere ichi chaita kuti ura hwako hubude kunze. Jehovha akamutsa vaFiristia navaArabhu vaigara pedyo navaEtiopia kuti varwise Jehoramu. Vakarwisa Judha, vakaipamba, vakatakura zvinhu zvose zvavakawana mumuzinda wamambo pamwe chete navanakomana vake navakadzi vake. Hakuna mwanakomana mumwe chete akasiyiwa kwaari kunze kwaAhazia mudiki pane vose. Shure kwaizvozvi zvose, Jehovha akarwadzisa Jehoramu nechirwere chisingarapiki choura nokufamba kwenguva. Mukupera kwegore rechipiri, maura ake akabuda kunze nokuda kwechirwere ichi, uye akafa achirwadziwa zvikuru. Vanhu vose havana kuvesa moto wokumuremekedza sezvavakanga vaitira baba vake. Jehoramu aiva namakore 32 paakava mambo, uye akatonga muJerusarema kwamakore 9. Paakafa hapana akarwadziwa nokufa kwake. Akavigwa muguta raDhavhidhi, asi kwete kumakuva amadzimambo. Makoronike echipiri, chitsauko cha22. Vanhu veJerusarema vakaita Ahazia mwanakomana waJehoramu mudiki pane vose mambo panzvimbo yake, nokuti vapambi vakanga vauya navaArabhu muJudha. Vakanga vauraya vamwe vanakomana vake vakuru. Saka Ahazia mwanakomana waJehoramu mambo weJudha akatanga kutonga. Ahazia aiva namakore 22 paakava mambo, uye akatonga muJerusarema kwegore rimwe chete. Mai vake vainzi Ataria mukuru waOmiri. Iyewo akafamba munzira dzeimba yaAhabhu, nokuti mai vake vaimukurudzira kuita zvakaipa. Akaita zvakaipa pamberi paJehovha sezvakanga zvaitwa neveimba yaAhabhu, nokuti baba vake pavakafa ivo vakatanga kumupa mazano. Akateverazve kurayira kwavo paakaenda naJoramu mwanakomana waAhabhu mambo weIsraeri kuhondo, vachirwisana naHazaeri mambo weAramu paRamoti Gireadhi. VaAramu vakakuvadza Joramu, saka akadzokera kuJezireeri kuti ambondopora maronda aakanga akuvara paRamoti paairwa naHazaeri mambo weAramu. Ipapo Ahazia mwanakomana waJehoramu mambo weJudha akadzika kuJezireeri kundoona Joramu mwanakomana waAhabhu, nokuti akanga akuvara. Mukushanya kwaAhazia kuna Joramu, Mwari akauyisa kuparadzwa kwaAhazia. Ahazia paakasvika akaenda naJoramu kundosangana naJehu mwanakomana waNimishi, uyo akanga azodzwa naJehovha kuti aparadze imba yaAhabhu. Jehu paakanga ava kutonga imba yaAhabhu, akawana machinda eJudha navanakomana vehama dzaAhazia vakanga vachishandira Ahazia, akavauraya. Ipapo akaenda kundotsvaka Ahazia, uye vanhu vake vakamubata paakanga akavanda muSamaria. Akauyiswa kuna Jehu ndokuurayiwa. Vakamuviga nokuti vakati akanga ari mwanakomana waJehoshafati, aitsvaka Mwari nomwoyo wake wose. Saka pakasara pasina akanga akasimba muimba yaAhazia zvokuti angagona kubata ushe. Ataria mai vaAhazia pavakaona kuti mwanakomana wavo afa, vakasimuka vakandoparadza mhuri yose youmambo hweimba yaJudha. Asi Jehoshebha mwanasikana wamambo Jehoramu akatora Joashi mwanakomana waAhazia, uya akamuba kubva pakati pavanakomana vamambo avo vakanga vava kuda kuurayiwa, uye akamuisa iye nomureri wake mumba mukuvata, nokuti Jehoshebha mwanasikana wamambo Jehoramu nomukadzi womuprista Jehoyadha aiva hanzvadzi yaAhazia. Akaviga mwana kubva kuna Ataria kuti asamuuraya. Akaramba akavanzwa navo patemberi yaMwari kwamakore 6 Ataria paaitonga nyika. Makoronike echipiri, chitsauko cha23. Mugore rechinomwe Jehoyadha akaratidza simba rake, akaita sungano navatungamiri vamapoka amazana: Azaria mwanakomana waJerohamu, Ishumaeri mwanakomana waJehohanani, Azaria mwanakomana waObhedhi, Maaseya mwanakomana waAdhaya naErishafati mwanakomana waZikiri. Vakaenda muJudha yose vakandokokorodza vaRevhi navakuru vemhuri dzavaIsraeri kubva kumaguta ose. Pavakauya kuJerusarema, ungano yose yakaita sungano namambo patemberi yaMwari. Jehoyadha akati kwavari, mwanakomana wamambo achatonga sokuvimbisa kwakaita Jehovha maererano nezvizvarwa zvaDhavhidhi. Zvino izvi ndizvo zvamunofanira kuita: chikamu chimwe chete muzvitatu chenyu vaprista
navaRevhi vanoshanda nesabata vanofanira kurinda mikova chikamu chimwe chete muzvitatu pakati penyu kumuzinda wamambo nechikamu chimwe chete kubva muzvitatu pakati penyu pasuo renheyo. Uye vamwe varume vose vanofanira kubva muzvivanze zvetemberi yaJehovha. Hapana anofanira kupinda mutemberi yaJehovha kunze kwavaprista navaRevhi vanenge vari pabasa vanokwanisa kupinda havo nokuti ivo vakanatswa. Asi vamwe varume vose vanofanira kuchengetedza basa ravakapiwa naJehovha. VaRevhi vanofanira kumira vakakomba mambo, murume mumwe nomumwe aine zvombo zvake muruoko rwake. Ani naani zvake anopinda mutemberi anofanira kuurayiwa. Garai pedyo namambo kwose kwaanoenda. VaRevhi navarume vose veJudha vakaita sezvavakanga varayirwa naJehoyadha muprista. Mumwe nomumwe akatora vanhu vake vaifanira kupinda pabasa nokuti Jehoyadha muprista akanga asina kusunungura boka ripi zvaro. Ipapo akapa vakuru vamapoka amazana, mapfumo nenhoo huru nediki dzaiva dzamambo Dhavhidhi dzaiva mutemberi yaMwari. Akamisa varume vose panzvimbo, mumwe nomumwe aine chombo chake muruoko rwake. Vakakomberedza mambo pedyo nearitari netemberi kubva kurutivi rwezasi kusvika kurutivi rwokumusoro kwetemberi. Jehoyadha navanakomana vake vakaburitsa mwanakomana wamambo vakaisa korona paari, vakamupa gwaro resungano, vakamugadzisa mambo. Vakamuzodza vakadaidzira vachiti mambo ngaararame kwamakore akawanda. Ataria paakanzwa ruzha rwavanhu vaimhanya vachipemberera mambo, akaenda kwavari patemberi yaJehovha. Akatarisa akaona mambo akamira pambiru yake pavanopinda napo. Vakuru navaridzi vehwamanda vakanga vamire namambo, uye vanhu vose venyika vakanga vachipembera vachiridza hwamanda, uye vaimbi vaine zviridzwa vaitungamirira mukurumbidza. Ipapo Ataria akabvarura nguo dzake akadanidzira achiti, ndamukirwa, ndamukirwa. Jehoyadha muprista akatuma vakuru vamapoka ezana vaitungamirira varwi akati kwavari, muburitsei kunze pakati pavanhu uye muuraye ani naani anenge amutevera, nokuti muprista akanga ati musamuurayire patemberi yaMwari. Saka vakamubata paakasvika pamukova wesuo ramabhiza pachivanze chomuzinda, uye ipapo vakamuuraya. Ipapo Jehoyadha akaita sungano yokuti iye navanhu namambo vachava vanhu vaJehovha. Vanhu vose vakaenda kutemberi yaBhaari vakandoiparadza, vakaputsa aritari nezvifananidzo, vakauraya Matani muprista waBhaari pamberi pearitari. Ipapo Jehoyadha akaisa temberi yaJehovha mumaoko avaprista vaiva vaRevhi vakanga vapiwa mabasa naDhavhidhi omutemberi okupisira zvipiriso zvinopiswa zvaJehovha sezvazvakanyorwa mumurayiro waMozisi, vachifara uye vachiimba sokurayira kwakanga kwaitwa naDhavhidhi. Akamisazve vachengeti vamasuo pamasuo etemberi yaJehovha kuitira kuti pasawana uyo akanga asina kuchena nenzira ipi zvayo angapinda. Akaenda navatungamiri vamazana, makurukota navatongi vavanhu navanhu vose venyika, vakandotora mambo kubva kutemberi yaJehovha vakapinda mumuzinda nesuo rokumusoro, vakagarisa mambo pachigaro choumambo. Vanhu vose vomunyika vakapembera, uye guta rakava norunyararo nokuti Ataria akanga aurayiwa nomunondo. Makoronike echipiri, chitsauko cha24. Joashi akanga ane makore manomwe paakava mambo, uye akatonga muJerusarema kwamakore 40. Mai vake vainzi Zibhia uye vaibva kuBheerishebha. Joashi akaita zvakanga zvakanaka pamberi paJehovha pamazuva ose aJehoyadha muprista. Jehoyadha akamusarudzira vakadzi vaviri uye akava navanakomana navanasikana. Kwapera nguva Joashi akafunga kuti avandudze temberi yaJehovha. Akaunganidza vaprista navaRevhi akati kwavari, endai kumaguta eJudha mundotora mari inofanira kupiwa gore negore kubva kuIsraeri yokugadziridza nayo temberi yaMwari wenyu. Zviitei iye zvino. Asi vaRevhi havana kubva vazviita ipapo. Naizvozvo mambo akadaidza Jehoyadha muprista mukuru akati kwaari, sei usina kutuma vaRevhi kuti vauyise kubva kuJudha neJerusarema mutero wakarayirwa naMozisi muranda waJehovha neungano yeIsraeri wetende rechipupuriro? Zvino vanakomana vaAtaria mukadzi uya akaipa vakanga vamanikidzira kupinda mutemberi yaMwari, uye vakanga vashandisa kunyange midziyo yayo inoera mukunamata Bhaari. Mambo akati arayira bhokisi rakagadzirwa rikaiswa pasuo retemberi yaJehovha. Shoko rakatumwa muJudha neJerusarema kuti vaifanira kuuyisa kuna Jehovha mutero wakanga warayirwa naMozisi muranda waMwari kuti vaIsraeri vape murenje. Machinda ose navanhu vose vakauyisa zvipo zvavo nomufaro,
vakazvikanda mubhokisi kusvikira razara. Pose paitakurwa bhokisi richipinzwa mukati navaRevhi kumachinda amambo, uye pavaiona kuti maiva nemari yakawanda, munyori wamambo nomubati womuprista mukuru vaiuya vodurura mari kubva mubhokisi riya voridzorera panzvimbo yaro. Vakaita izvi nguva nenguva uye vakaunganidza mari yakawanda. Mambo naJehoyadha akaipa kuvanhu vaizobata basa raidiwa patemberi yaJehovha. Vakaripira vavezi vamatombo navavezi vamatanda kuti vamise pakare temberi yaJehovha, uyewo vapfuri vesimbi nendarira kuti vagadziridze temberi. Varume vaibata basa iri vaiva nounyanzvi uye kugadziridza kwose kwakaenderera mberi mumaoko avo. Vakavakazve temberi yaMwari sezvayakanga yakaita pakutanga vakaisimbisa. Pavakapedza vakauyisa imwe mari yose yakanga yasara kuna mambo naJehoyadha, uye yakagadziriswa midziyo yomutemberi yaJehovha, midziyo yokushandisa nezvipiriso zvinopiswa namadhishi nezvimwe zvegoridhe nesirivha. Jehoyadha paakanga achiri mupenyu, zvipiriso zvinopiswa zvaitopiwa nguva nenguva mutemberi yaJehovha. Zvino Jehoyadha akanga akura ava namakore mazhinji, uye akafa ava namakore 130. Akavigwa namadzimambo muguta raDhavhidhi nokuda kwezvakanaka zvaakanga aitira Mwari muIsraeri nomutemberi yake. Mushure mokufa kwaJehoyadha, vakuru veJudha vakauya kuzopa rukudzo kuna mambo, uye akateerera kwavari. Vakasiya temberi yaJehovha Mwari wamadzibaba avo vakanamata matanda aAshera nezvifananidzo. Nokuda kwokutadza kwavo, kutsamwa kwaMwari kwakauya pamusoro peJudha neJerusarema. Kunyange zvakadaro, Jehovha akatumira vaprofita kuvanhu kuti vavadzosere kwaari, uye kunyange vaipupura zvakaipa nezvavo, havana kuteerera. Ipapo mweya waJehovha wakauya pana Zekaria mwanakomana waJehoyadha muprista. Akamira pamberi pavanhu akati, "Zvanzi naMwari, sei musingateereri mirayiro yaJehovha? Hamuchazobudiriri, nokuti makasiya Jehovha, iye akusiyaiwo." Asi ivo vakamupandukira, uye nokurayira kwamambo vakamutaka namabwe kusvikira afa muchivanze chitemberi yaJehovha. Mambo Joashi haana kurangarira tsitsi dzaJehoyadha baba vaZekaria dzavakanga vamuratidza, asi akauraya mwanakomana wake. Uye iye paakanga ava kufa akati, "Jehovha ngaazvione izvi uye aite kuti muzvidavirire." Pakupera kwegore, hondo yeAramu yakauya kuzorwisa Joashi, yakapamba Judha neJerusarema, uye ikauraya vatungamiri vose vavanhu. Vakatumira zvavakanga vapamba zvose kuna mambo wavo kuDhamasiko. Kunyange zvakadaro, hondo yavaAramu yakanga ine varume vashoma-shoma. Jehovha akaisa hondo huru kwazvo mumaoko avo, nokuti Judha yakanga yarasa Jehovha Mwari wamadzibaba avo. Kutongwa kwakaiswa pamusoro paJoashi. VaAramu pavakadzokera shure, vakasiya Joashi akuvara zvakanyanya. Machinda ake akarangana akamupa mhosva yokuuraya mwanakomana waJehoyadha muprista. Vakamuuraya akarara panhoo yake. Saka akafa akavigwa muguta raDhavhidhi, asi kwete mumakuva amadzimambo. Avo vakarangana pamusoro pake vaiti Zabhadhi mwanakomana waShimeati mudzimai wechiAmoni, naJehozabhadhi mwanakomana waShimiriti muMoabhu. Nhoroondo dzavanakomana vake nezvavakaprofitwa pamusoro pake nezvakanyorwa pamusoro pokuvandudzwa kwetemberi yaMwari zvakanyorwa mubhuku renhoroondo dzamadzimambo. Uye Amazia mwanakomana wake akamutevera paumambo. Makoronike echipiri, chitsauko cha25. Amazia aiva namakore 25 paakava mambo. Akatonga muJerusarema kwamakore 21. Mai vake vainzi Jehoadhini, uye vaibva kuJerusarema. Akaita zvakanga zvakanaka pamberi paJehovha, asi kwete nomwoyo wose. Paakapedza kusimbisa umambo hwake, akauraya machinda akanga auraya baba vake. Kunyange zvakadaro, haana kuuraya vanakomana vavo, asi akaita sezvazvakanga zvakanyorwa mumurayiro mubhuku raMozisi, umo Jehovha akarayira achiti madzibaba havafaniri kuurayiwa nokuda kwavana vavo, uye kuti vana havafaniri kuurayiwa nokuda kwamadzibaba avo. Amazia akaunganidza vanhu veJudha akavaronga zvichienderana nemhuri dzavo pasi pavatungamiri vezviuru, uye navatungamiri vamazana. Akaverengawo vaiva namakore 20 naanopfuura. Akaona kuti vaisvika zviuru 300 vakanga vakagadzirira kuenda kuhondo, vaigona kushandisa mapfumo nenhoo. Akatorazve varwi zviuru 100 kubva kuIsraeri akavaripa matarenda 100
esirivha. Asi munhu waMwari akauya kwaari akati, haiwa mambo, ava varwi vabva kuIsraeri havafaniri kuenda nemi nokuti Jehovha havasi kuIsraeri, havasi kune upi zvake munhu wokuEfuremu. Kunyange mukaenda kundorwa nesimba rose, Mwari achakukundai pamberi pavavengi, nokuti Mwari ane simba rokubatsira kana kuputsa. Amazia akabvunza munhu waMwari akati, asi matarenda 100 andakaripa kuvaIsraeri anoitwa sei? Munhu waMwari akapindura akati, Jehovha anogona kukupa zvakawanda kupfuura izvi. Saka Amazia akaregera varwi vose vakanga vabva kuEfuremu vachienda, uye akavati vaende zvavo kumba. Vakatsamwa zvikuru nokuda kweJudha, vakaenda kumba vachipopota zvikuru. Ipapo Amazia akatungamirira hondo yake kumupata wemunyu, kwaakandouraya varume veSeiri 10,000. Hondo yeJudha yakabatazve varume 10,000, vakavatora vakaenda navo pamusoro pegomo pamawere, vakavakanda pasi vakavhunika-vhunika. Panguva imwe cheteyo, varwi vakanga vadzoserwa naAmazia pakurwa uko vakandopamba maguta eJudha kubva kuSamaria kusvika kuBheti Horoni. Vakauraya zviuru 3 zvavanhu, vakatakura zvinhu zvizhinji kwazvo zvavakapamba. Amazia paakadzoka kundouraya vaEdhomu, akadzosa vamwari vavanhu veSeiri, akavamisa, akavakotamira savamwari vake, akavapiridza zvibayiro. Kutsamwa kwaMwari kwakauya pamusoro paAmazia, akatuma muprofita kwaari akati, seiko uchibvunzira kuna vamwari vavanhu ava vakatadza kuponesa vanhu vavo kubva mumaoko ako? Achiri kutaura, mambo akati kwaari, ko, takugadza kuti uve mupi wamazano wamambo here? Mira, uchafireko. Saka muprofita akamira, asi akati, ndinoziva kuti Mwari akagadzirira kukuparadza nokuti wakaita izvi, uye hauna kuteerera kurayira kwangu. Mushure mokunge Amazia mambo weJudha abvunza vapi vake vamazano, akatumira shoko rekudenha kuna Jehoashi mwanakomana waJehoahazi mwanakomana waJehu mambo weIsraeri achiti, uya tisangane chiso nechiso. Asi Jehoashi mambo weIsraeri akapindura Amazia mambo weJudha akati, rukato rwakanga rwuri muRebhanoni rwakatuma shoko kumusidhari wakanga uri muRebhanoni rokuti, ipa mwanasikana wako kumwanakomana wangu kuti ave mukadzi wake. Ipapo imwe mhuka yomusango yaiva muRebhanoni yakauya ikatsika-tsika rukato rwuya pasi petsoka dzayo. Unozviti wakakunda vaEdhomu, uye zvino wava namanyawi nokuzvikudza. Zvino gara kumba kwako, seiko uchikumbira matambudziko uye uchizviwirisa pasi, iwe neJudhawo? Kunyange zvakadaro, Amazia haana kuteerera, nokuti Mwari akaita izvozvo kuti avaise kuna Jehoashi, nokuti vakanga vatsvaka vamwari veEdhomu. Saka Jehoashi mambo weIsraeri akavarwisa, iye naAmazia vakatarisana paBheti Shemeshi muJudha. Judha yakakundwa neIsraeri, uye munhu wose akatizira kumba kwake. Jehoashi mambo weIsraeri akatapa Amazia mambo weJudha mwanakomana waJoashi mwanakomana waAhazi paBheti Shemeshi. Ipapo Jehoashi akauya naye kuJerusarema, akaputsa rusvingo rweJerusarema kubva pasuo reEfuremu kusvika pasuo rapakona, nzvimbo yakareba makubhiti 400. Akatora goridhe nesirivha uye nemidziyo yose yakawanikwa mutemberi yaMwari zvaichengetwa naObhedhi Edhomu, pamwe chete nepfuma yose yaiva mumuzinda navanhu vorubatso, uye vakadzokera kuSamaria. Amazia mwanakomana waJoashi mambo weJudha akararama kwamakore 15 mushure mokunge Jehoashi mwanakomana waJehoahazi mambo weIsraeri afa. Zvimwe zvose zvakaitwa naAmazia mukutonga kwake kubva pakutonga kusvikira pakupedzisira hazvina kunyorwa here mubhuku ramadzimambo eJudha neIsraeri? Kubva panguva yakatsauka Amazia kubva mukutevera Jehovha, vakamupandukira muJerusarema, uye iye akatizira kuRakishi vakandomuurayira ikoko. Akandotorwa namabhiza akazovigwa pamwe chete namadzibaba ake muguta reJudha. Makoronike echipiri, chitsauko che23. Ipapo vanhu vose veJudha vakatora Uzia akanga ane makore 16 vakamuita mambo panzvimbo yababa vake Amazia. Ndiye akazovakazve Erati akaridzorera kuJudha mushure mokunge Amazia azorora namadzibaba ake. Uzia aiva namakore 16 paakava mambo, uye akatonga muJerusarema kwamakore 52. Mai vake vainzi Jekoria, uye vaibva kuJerusarema. Akaita zvakanaka pamberi paJehovha sezvakanga zvaitwa nababa vake Amazia. Akatsvaka Mwari pamazuva eZekaria uyo aimurayira mukutya Mwari.
Pose paaitsvaka Jehovha, Mwari akaita kuti abudirire, akandorwisa vaFiristia akaputsa masvingo eGati, Jabhine neAshidhodhi. Akavakazve maguta aiva pedyo neAshidhodhi nokumwewo pakati pavaFiristia. Mwari akamubatsira mukurwisa vaFiristia navaArabhu vaigara muguri Bhaari, uye paakarwa navaMeuni. VaAmoni vakavigira Uzia mitero, uye mbiri yake yakandosvika kumucheto kweIjipiti, nokuti akanga asimba kwazvo. Uzia akavaka shongwe muJerusarema pasuo repakona, pasuo rokumupata napakona yorusvingo akadzisimbisa. Akavakazve shongwe murenje uye akachera matsime mazhinji, nokuti akanga ane zvipfuwo zvakawanda mujinga mezvikomo nomumapani. Aiva navanhu vaishanda muminda yake nomuminda yemizambiringa, mumakomo nomunyika yakaorera, nokuti aida ivhu kwazvo. Uzia aiva navarwi vakadzidzira kwazvo kurwa, vakanga vakagadzirira kubuda vari mumapoka avo maererano nouwandu hwavo, sokuunganidzwa kwavakanga vaitwa naJeeri munyori naMaaseya jinda rakanga riri pasi paHanania mumwe wavakuru pamuzinda wamambo. Uwandu hwavatungamiri vemhuri vaiva pamusoro pavarwi hwaisvika 2,600. Pasi pavo paiva nehondo yaiva navarume 3,305 vakadzidziswa kurwa, hondo yakanga yakasimba kwazvo kuti itsigire mambo pakurwisana navavengi vake. Uzia akavapa nhoo namapfumo, nguwani nenguo dzamatare, uye uta namabwe okupfura nawo. MuJerusarema akagadzira michina yakagadzirwa navarume vane umhizha kuti ishandiswe pamusoro peshongwe napamakona pakukunda miseve nokukanda matombo makuru. Mbiri yake yakapararira kunzvimbo dziri kure, nokuti akabatsirwa zvikuru kusvikira ava nesimba. Asi Uzia paakava nesimba, kuzvikudza kwake kwakatungamirira mukuwa kwake. Haana kutendeka kuna Jehovha Mwari wake, uye akapinda mutemberi yaJehovha kundopisira zvinonhuhwira paaritari yezvinonhuhwira. Azaria muprista navamwe vaprista vaJehovha 70 vakanga vasingatyi vakamutevera mukati. Vakamutongesa vakati, hazvina kufanira kwamuri imi Uzia kuti mupirise zvinonhuhwira kuna Jehovha. Izvozvo ndezvavaprista vanakomana vaAroni vakatsaurirwa kuti vapise zvinonhuhwira. Budai munzvimbo tsvene, nokuti hamuna kutendeka uye hamungazokudzwa naJehovha Mwari. Uzia uyo akanga aine mbiya yokupirisa zvinonhuhwira muruoko rwake akatsamwa kwazvo. Paakanga achakatsamwira vaprista pamberi pavo, pamberi pearitari yezvinonhuhwira mutemberi yaJehovha, maperembudzi akamera pahuma yake. Azaria mukuru wavaprista navaprista vose pavakatarisa kwaari, vakaona kuti akanga ava namaperembudzi pahuma yake, saka vakakurumidza kumuburitsamo. Zvirokwazvo iyewo pachake akanga ava kuda kubuda, nokuti Jehovha akanga amurova nechirwere. Mambo Uzia akava namaperembudzi kusvikira musi waakafa. Aigara muimba yake oga, asingabvumirwi kupinda mutemberi yaJehovha. Jotamu mwanakomana wake ndiye aitonga mumuzinda uye nokutonga vanhu venyika. Zvimwe zvakaitwa mukutonga kwaUzia kubva pakutanga kusvika pakupedzisira zvakanyorwa nomuprofita Isaya mwanakomana waAmozi. Uzia akazorora namadzibaba ake akavigwa pedyo navo mumunda wemakuva waiva wamadzimambo, nokuti vanhu vakati aiva namaperembudzi. Jotamu mwanakomana wake akamutevera paumambo. Makoronike echipiri chitsauko cha29. Jotamu aiva namakore 25 paakava mambo, uye akatonga muJerusarema kwamakore 16. Amai vake vainzi Jerusha mwanasikana waZadhoki. Akaita zvakanaka pamberi paJehovha sezvakanga zvaitwa nababa vake Uzia, asi iye haana kuzopinda zvake mutemberi yaJehovha. Kunyange zvakadaro, vanhu vakaramba vachiita zvakaipa zvavo. Jotamu akavaka zvisuo rokumusoro retemberi yaJehovha. Akaita basa guru kwazvo parusvingo rwapagomo raOferi. Akavaka maguta muzvikomo zveJudhea nenhare neshongwe mumatondo. Jotamu akarwa namambo wavaAmoni akavakunda. Mugore iroro vaAmoni vakamuripa matarenda 100 esirivha nezviyero zvegorosi 10,000 nezviyero zvebhari 10,000. VaAmoni vakauyisa zvimwe chetezvo mugore rechipiri nerechitatu. Jotamu akava nesimba kwazvo, nokuti aifamba akatendeka pamberi paJehovha Mwari wake. Zvimwe zvakaitwa mukutonga kwaJotamu, pamwe chete nehondo dzake dzose dzaakarwa nezvimwe zvinhu zvaakaita, zvakanyorwa mubhuku ramadzimambo eIsraeri neeJudha.
aiva namakore 25 paakava mambo uye akatonga mujerusarema kwamakore 16. Jotamu akazorora namadzibaba ake akavigwa muguta raDhavhidhi, uye Ahazi mwanakomana wake akamutevera paumambo. Makoronike echipiri chitsauko che27. Ahazi aiva namakore 20 paakava mambo uye akatonga mujerusarema kwamakore 16. Haana kufanana naDhavhidhi baba vake, haana kuita zvakanaka pamberi paJehovha. Akafamba nomunzira dzamadzimambo eIsraeri, akagadzirawo zvifananidzo zvokunamatisa vaBhaari. Akapisa zvipiriso zvinopiswa mumupata weBheni Hinomi, akabayira vanakomana vake mumoto, achitevedzera nzira dzinonyangadza dzendudzi dzakanga dzadzingwa naJehovha pamberi pavaIsraeri. Akapa zvibayiro uye akapisira zvinonhuhwira panzvimbo dzakakwirira, pamusoro pezvikomo napasi pomuti wose wakapfumvutira. Naizvozvo Jehovha Mwari wake akamuisa mumaoko amambo weAramu. VaAramu vakamukunda uye vakatora vanhu vake vazhinji senhapwa vakauya navo kuDhamasiko. Akaiswawo mumaoko amambo weIsraeri, uyo akauraya vanhu vazhinji kwazvo. Pazuva rimwe chete, Peka mwanakomana waRemaria akauraya varwi zviuru 120 muJudha, nokuti Judha yakanga yarasa Jehovha Mwari wamadzibaba avo. Zikiri murwi wokuEfuremu akauraya Maaseya mwanakomana wamambo, Azirikami mutariri mukuru womuzinda, naErikana mutevedzeri wamambo. VaIsraeri vakatapa kubva kuhama dzavo vakadzi navanakomana navanasikana zviuru 200, vakapambawo zvinhu zvakawanda zvavakatakura vakadzokera nazvo kuSamaria. Asi muprofita waJehovha ainzi Odhedhi akanga aripo, uye akabuda kundosangana nehondo payakadzoka kubva kuSamaria. Akati kwavari, nokuti Jehovha Mwari wamadzibaba enyu akanga atsamwira Judha, akavaisa muruoko rwenyu, asi mavauraya nehasha dzinosvika kudenga, uye zvino mava kuda kuita varume navakadzi veJudha neJerusarema nhapwa dzenyu. Asi imiwo hamuna here mhosva dzezvivi zvamakaitira Jehovha Mwari wenyu? Zvino chiteererai kwandiri, dzorerai kwakare hama dzenyu dzamatora savasungwa, nokuti kutsamwa kwaMwari kunotyisa kuri pamusoro penyu. Ipapo vamwe vatungamiri vemuEfuremu vaiti Azaria mwanakomana waJehohanani, Berekia mwanakomana waMeshiremoti, Jehizikia mwanakomana waSharumi naAmasa mwanakomana waHadhirai vakandotongesa avo vakanga vachisvika vachibva kuhondo, vakati, hamufaniri kuuyisa vasungwa ivavo kuno kuti tirege kuva nemhosva pamberi paJehovha. Munoda kuwedzera here pamusoro pechivi chedu mhosva? Munoda kuwedzera here pamusoro pechivi chedu nemhosva yedu? Nokuti mhosva yedu yatokura kare, uye kutsamwa kwake kunotyisa kwava pamusoro peIsraeri. Saka varwi vakasiya vasungwa nezvose zvavakanga vapamba pamberi pavakuru neungano yose. Varume varehwa namazita avo vakatora vasungwa, uye kubva pane zvavakanga vapamba vakapfekedza vakanga vakashama, vakavapa nguo neshangu, zvokudya nezvokunwa, uye namafuta okuporesa. Avo vose vakanga vasina simba vakavakwidza pambongoro. Saizvozvo vakavadzorera kunyika yavo kuJeriko, muguta remichindwe, uye vakadzokera kuSamaria. Panguva iyoyo mambo Ahazi akatsvaka rubatsiro kubva kuna mambo weAsiria. VaEdhomu vakanga vauyazve vakarwisa Judha, uye vakaenda navasungwa. Panguva imwe cheteyo vaFiristia vakanga vapamba maguta omujinga mezvikomo nomuNegevhi yeJudha. Vakatora uye vakagara muBheti Shemeshi, Aijaroni neGedheroti, pamwe chete neSoko, Timina neGimizo nemisha yawo yose yakaapoteredza. Jehovha akaninipisa Judha nokuda kwaAhazi mambo weIsraeri, nokuti akanga akurudzira zvakaipa muJudha, uye akanga anyanya kusatendeka kuna Jehovha. Tigirati-Pireseri mambo weAsiria akauya kwaari, asi akamupa matambudziko pano kuti amubatsire. Ahazi akatora zvimwe zvezvinhu zvaiva mutemberi yaJehovha, uye kubva mumuzinda wamambo nokumachinda amambo akazvipa kuna mambo weAsiria. Asi izvi hazvina kumubatsira. Munguva yake yokutambudzika, mambo Ahazi akatonyanya kusatendeka kuna Jehovha. Akapa zvibayiro kuna vamwari veDhamasiko vakanga vamukunda, nokuti akafunga akati, sezvo vamwari vemadzimambo eAramu vakavabatsira, ini ndichapa zvibayiro kwavari kuti vangondibatsira. Asi ndivo vakava kuva kwake nokweIsraeri yose. Ahazi akaunganidza midziyo yose yomutemberi, akaitakura akaenda nayo. Akapfiga masuo etemberi yaJehovha, akagadzira aritari pamakona ose emigwagwa yeJerusarema. Muguta rimwe nerimwe reJudha akavaka nzvimbo dzakakwirira,
kuti agopisira zvipiriso kuna vamwe vamwari uye zvikamutsa kutsamwa kwaJehovha Mwari wamadzibaba ake. Zvimwe zvaakaita pamazuva okutonga kwake nenzira dzake dzose kubva pakutanga kusvikira pakupedzisira zvakanyorwa mubhuku ramadzimambo eJudha neIsraeri. Ahazi akazorora namadzibaba ake akavigwa muguta reJerusarema, asi haana kuradzikwa mumakuva amadzimambo eIsraeri. Uye Hezekia mwanakomana wake akamutevera paumambo. Makoronike echipiri chitsauko che21. Hezekia aiva namakore 25 paakava mambo. Akatonga muJerusarema kwamakore 21. Zita ramai vake rainzi Abhija mwanasikana waZekaria. Akaita zvakanaka pamberi paJehovha sezvakanga zvangoitwa naDhavhidhi baba vake. Mumwedzi wokutanga wegore rekutanga kutonga kwake akazarura masuo etemberi akaagadziridza, akauyisa vaprista navaRevhi akavaunganidza muchivara chokudivi rokumabvazuva. Uye akati, teererai kwandiri vaRevhi, zvinatsei zvino uye munatse temberi yaJehovha Mwari wamadzibaba enyu, mubvise kusvibiswa kwose munzvimbo tsvene. Madzibaba edu akanga asina kutendeka, vakaita zvakaipa pamberi paJehovha Mwari uye vakamusiya. Vakabvisa zviso zvavo panzvimbo inogara Jehovha vakamufuratira. Vakapfigawo mikova yebiravira uye vakadzima mwenje. Havana kupirisa zvinonhuhwira kana kupa zvipiriso zvinopiswa panzvimbo tsvene kuna Mwari waIsraeri. Naizvozvo kutsamwa kwaJehovha kwakawira pamusoro peJudha neJerusarema, akavaita chinhu chinotyisa, chinovhundutsa nechinosekwa, sezvamunoona nameso enyu chaiwo. Ndokusaka madzibaba edu akaurayiwa nomunondo uye vanakomana navanasikana vedu navakadzi vedu vava muutapwa. Zvino ndinoda kuita mhiko naJehovha Mwari waIsraeri kuitira kuti kutsamwa kwake kunotyisa kubve kwatiri. Vanakomana vangu, musava vanhu vasina hanya zvino, nokuti Jehovha akakusarudzai kuti mumire pamberi pake uye mumushandire, kuti mushumire pamberi pake uye mupise zvinonhuhwira. Ipapo vaRevhi ava vakasimuka vakashanda kubva kuvaKohati: Mahati mwanakomana waAmasai naJoere mwanakomana waAzaria; kubva kuvaMerari, Kishi mwanakomana waAbhidhi naAzania mwanakomana waJeharereri; kubva kuvaGerishoni, Joa mwanakomana waZima naEdheni mwanakomana waJoa; kubva kuzvizvarwa zvaErizafani, Shimiri naJeeri; kubva kuzvizvarwa zvaAsafi, Zekaria naMatania; kubva kuzvizvarwa zvaHemani, Jehieri naShimei; kubva kuzvizvarwa zvaJedhutuni, Shemaya naUzieri. Pavakaunganidza hama dzavo, vakazvinatsa vakapinda mukati kuti vachenese temberi yaJehovha sokurayira kwakanga kwaitwa namambo, vachitevera shoko raJehovha. Vaprista vakaenda munzvimbo tsvene yaJehovha kuti vandoichenesa. Vakabudisa kuchivanze chetemberi yaJehovha zvose zvakanga zvisina kuchena zvavakaona mutemberi yaJehovha. VaRevhi vakazvitora vakaenda nazvo kumupata weKidhironi. Vakatanga kunatsa pazuva rokutanga romwedzi wokutanga uye pazuva rorusere romwedzi vakasvika pabiravira raJehovha. Kwamamwezve mazuva masere vakanatsa temberi yaJehovha pachayo, vakapedza nezuva re10 romwedzi wokutanga. Ipapo vakaenda kuna mambo Hezekia vakandomuzivisa kuti tachenesa temberi yaJehovha yose, aritari yezvipiriso zvinopiswa nemidziyo yayo yose, netafura yekuisira chingwa chakatsaurwa nemidziyo yayo yose. Tagadzira uye tanatsa midziyo yose yakabviswa namambo Ahazi mukusatendeka kwake paakanga ari mambo. Zvino yava pamberi pearitari yaJehovha. Mangwanani ezuva raitevera, mambo Hezekia akaunganidza vakuru veguta pamwe chete, vakakwira kutemberi yaJehovha. Vakauya nehando 9 namakondobwe 9 namakwai makono 9 nembudzi hono 9 sechibayiro chezvivi choushe chenzvimbo tsvene necheJudha. Mambo akarayira vaprista zvizvarwa zvaAroni kuti vapisire zvibayiro izvi paaritari yaJehovha. Saka vakauraya hando dziya uye vaprista vakatora ropa vakarisasa paaritari. Mushure mezvo vakauraya makondobwe vakasasa ropa rawo paaritari, uye vakauraya makwayana vakasasa ropa rawo paaritari. Mbudzi dzechipiriso chechivi dzakauyiswa pamberi pamambo neungano, uye vakaisa maoko avo pamusoro padzo. Ipapo vaprista vakadziuraya vakaisa ropa radzo paaritari sechipiriso chechivi kuti vayananisire Israeri yose, nokuti mambo akanga arayira kuti kuitwe chipiriso chinopiswa nechipiriso chechivi zvichiitirwa Israeri yose. Akaisa vaRevhi mutemberi yaJehovha vane makandira nemitengeranwa nembira, sezvaakanga arayirwa naDhavhidhi naGadhi muoni wamambo naNatani muprofita.
Izvi ndizvo zvakarayirwa naJehovha kubudikidza navaprofita vake. Saka vaRevhi vakamira vakagadzirira vaine zviridzwa zvaDhavhidhi uye vaprista vaine hwamanda dzavo. Hezekia akarayira vanhu kuti vabayire chipiriso chinopiswa paaritari. Chipiriso pachakatanga kuimbira Jehovha kwakatangawo kuchiteverwa nehwamanda nezviridzwa zvaDhavhidhi mambo weIsraeri. Ungano yose yakakotama ichinamata vaimbi pavaiimba uye varidzi vehwamanda vachiridza. Zvose izvi zvakaenderera mberi kusvikira chibayiro chechipiriso chinopiswa chapera. Pavakapedza kupa zvipiriso, mambo navose vaakanga anavo vakapfugama pasi vakanamata. Mambo Hezekia namachinda ake vakarayira vaRevhi kuti varumbidze Jehovha namashoko aDhavhidhi neaAsafi muoni. Saka vakaimba nziyo dzokurumbidza nomufaro uye vakakotama vakanamata. Ipapo Hezekia akati, imi iye zvino mazvikumikidza kuna Jehovha uye nezvipiriso zvokuvonga kutemberi yaJehovha. Saka ungano yose yakauyisa zvipiriso nezvipo zvokuvonga, uye vose vaiva nemwoyo inoda vakauyisa zvipiriso zvinopiswa. Zvipiriso zvinopiswa zvakauyiswa neungano zvaiti hando 80 namakondobwe 100 namakwayana makono 200. Zvose izvi zvaiva zvokupirisa kuna Jehovha. Mhuka dzose dzakanga dzatsaurwa nezvipiriso dzaisvika hando 500 namakwai nembudzi zviuru 3. Kunyange zvakadaro, vaprista vakanga vari vashoma kwazvo kuti vakwanise kuvhiya zvipiriso zvose izvi. Saka hama dzavo vaRevhi vakavabatsira kusvikira basa iri rapera, uye kusvikira vamwe vaprista vatsaurwa, nokuti vaRevhi vakanga vakangwarira kwazvo kuzvigadza kupfuura zvaiita vaprista. Paiva nezvipiriso zvinopiswa zvakawanda kwazvo, pamwe chete namafuta ezvipiriso zvokuyanana nezvipiriso zvokunwa zvaipiwa pamwe chete nezvipiriso zvinopiswa. Saka temberi yaJehovha yakatanga kushanda zvakare. Hezekia navanhu vose vakapemberera zvakanga zvauyiswa naMwari kuvanhu vake, nokuti zvakanga zvaitwa nokukurumbidza. Makoronike echipiri, chitsauko che30. Hezekia akatuma shoko kuIsraeri yose neJudha yose, akanyorera tsamba Efuremu neManase achivakoka kuti vauye kutemberi yaJehovha muJerusarema uye vazopemberera Pasika kuna Jehovha Mwari weIsraeri. Mambo namakurukota ake neungano yose muJerusarema vakasarudza kupemberera Pasika mumwedzi wechipiri. Vakanga vasina kukwanisa kutamba mutambo uyu panguva yaunositambwa, nokuti vaprista vakanga vazvinatsa, vakanga vari vashoma, uye vanhu vakanga vasina kuungana muJerusarema. Zano iri rakaita serakanaka kuna mambo nokuungano yose. Vakasarudza kutuma shoko kuIsraeri yose kubva kuBheerishebha kusvika kuDhani, vachidaidza vanhu kuti vauye kuJerusarema vazopemberera Jehovha Mwari weIsraeri mutambo wePasika. Haina kunge yambopembererwa navanhu vazhinji sezvakanga zvakanyorwa. Sokurayira kwamambo, vanhu vakaenda muJudha neIsraeri netsamba dzaibva kuna mambo nokumakurukota ake dzaiti, vanhu veIsraeri, dzokerai kuna Jehovha Mwari waAbhurahama, Isaka naIsraeri, kuti adzokere kwamuri, imi masara, imi makapunyuka kubva muruoko rwamadzimambo eAsiria. Musaita samadzibaba enyu nehama dzenyu vakanga vasina kutendeka kuna Jehovha Mwari wamadzibaba avo, zvokuti akavaita chakatukwa sezvamunoona. Musaomesa mitsipa sezvakaita madzibaba enyu. Zviisei pasi paJehovha, uyai kunzvimbo tsvene yakatsaurwa nokusingaperi. Shandirai Jehovha Mwari wenyu kuti hasha dzake dzinotyisa dzibve kwamuri. Kana mukadzokera kuna Jehovha, ipapo hama dzenyu navana venyu vachanzwirwa tsitsi nevakavatapa, uye vachadzoka kunyika ino. Nokuti Jehovha Mwari wenyu ane nyasha netsitsi, haangavanzi chiso chake kwamuri mukadzokazve kwaari. Vakatumwa vakaenda kuguta neguta muEfuremu neManase kusvikira kuZebhuruni, asi vanhu vakavashora uye vakavaseka. Kunyange zvakadaro, vamwe varume veAsheri, Manase neZebhuruni vakazvininipisa vakaenda kuJerusarema, uye muJudha ruoko rwaMwari rwakanga rwuri pavanhu kuti ruvape kubatana kupfungwa kuti vaite zvakanga zvarayirwa namambo namachinda ake vachitevera shoko raJehovha. Vanhu vazhinji vakaungana muJerusarema kuti vazopemberera mutambo wechingwa chisina mbiriso mumwedzi wechipiri. Vakabvisa aritari muJerusarema, vakaparadza aritari dzezvinonhuhwira, vakadzikanda mumupata weKidhironi. Vakauraya gwayana rechibayiro chepasika pazuva re14 romwedzi wechipiri.
vaprista navaRevhi vakanyara kwazvo vakazvinatsa vakauyisa zvipiriso zvinopiswa kutemberi yaJehovha. Ipapo vakatora nzvimbo dzavo sezvazvakanyorwa mumurayiro waMozisi munhu waMwari. Vaprista vakasasa ropa ravakapiwa navaRevhi sezvo vazhinji muungano vakanga vasina kuzvinatsa. VaRevhi vakauraya makwayana ePasika vachiitira vose vakanga vasina kucheneswa uye vasingakwanisi kunatsa makwayana avo kuna Jehovha. Kunyange vazhinji pakati pavanhu ava vakabva kuEfuremu, Manase, Isakari neZebhuruni vakanga vasina kuzvichenesa vakadya Pasika zvichipikisana nezvakanga zvakanyorwa. Asi Hezekia akavanyengeterera achiti, Jehovha iye akanaka ngaaregerere hake munhu wose anoisa mwoyo wake mukutsvaka Mwari, Jehovha Mwari wamadzibaba ake, kunyange zvake asina kucheneswa kana tichitevedza mitemo yapanzvimbo tsvene. Uye Jehovha akanzwa Hezekia akaporesa vanhu. VaIsraeri vaiva muJerusarema vakatamba mutambo wechingwa chisina mbiriso kwamazuva 8 nokufara kukuru, vaRevhi navaprista vachiimbira Jehovha zuva nezuva pamwe chete nezviridzwa zvaJehovha zvokurumbidza. Hezekia akataura achikurudzira kwazvo vaRevhi vose avo vakaratidza kunzwisisa kwakanaka kwebasa raJehovha. Kwamazuva 8 aya vakadya zvokudya zvavakanga vapiwa, vakapa zvipiriso uye vakarumbidza Jehovha Mwari wamadzibaba avo. Ipapo ungano yose yakabvumirana kutamba mutambo uyu kwamamwe mazuva 8. Saka kwamamwe mazuva 8 vakapemberera vachifara. Hezekia mambo weJudha akapa hando chiuru namakwai nembudzi zviuru 9 kuungano, uye machinda ake akapa hando chiuru namakwai nembudzi zviuru 10. Vaprista vazhinji vakazvinatsa. Ungano yose yeJudha yakafara kwazvo pamwe chete navaprista navaRevhi, uye vose vakanga vaungana kubva kuIsraeri pamwe chete navatorwa vakanga vabva kuIsraeri naavo vaigara muJudha. Kwakava nomufaro mukuru kwazvo muJerusarema, nokuti kubva pamazuva aSoromoni mwanakomana waDhavhidhi mambo weIsraeri kwakanga kusina kumboitika zvakaita sezvizvi muJerusarema. Vaprista navaRevhi vakamira kuti varopafadze vanhu. Mwari akavanzwa nokuti munyengetero wavo wakasvika kudenga, nzvimbo yake tsvene yokugara. Makoronike echipiri chitsauko cha31. Izvi zvose pazvakapera, vaIsraeri vakanga varipo vakabuda vakaenda kumaguta eJudha vakaputsa matombo ose anoera uye vakatema matanda aAshera. Vakaparadza nzvimbo dzakakwirira nearitari muJudha yose neBhenjamini nomuEfuremu neManase. Vapedza kuparadza zvose, vaIsraeri vakadzokera kumaguta avo nokuzvinhu zvavo. Hezekia akaisa vaprista navaRevhi mumapoka avo, mumwe nomumwe wavo mumabasa avo savaprista kana kuti vaRevhi, kuti vape zvipiriso zvinopiswa nezvipo zvokuyananisa, kuti vashumire, kuti varonge uye kuti vaimbe nziyo dzokurumbidza pamasuo enzvimbo yaJehovha yokugara. Mambo akapawo kubva mupfuma yake zvipiriso zvinoitwa mangwanani nemadekwana nezvipiriso zvinopiswa zvamaSabata, zvokugara kwomwedzi nepane mimwe mitambo yakatarwa sezvazvakanyorwa mumurayiro waJehovha. Akarayira vanhu vaigara muJerusarema kuti vape zvakakodzera kupiwa vaprista navaRevhi kuti ivo vazvipire kumurayiro waJehovha. Shoko parakangoenda, vaIsraeri vakapa zvakawanda zvibereko zvokutanga zvezvirimwa zvavo, waini itsva, mafuta nouchi nezvose zvakabuda muminda yavo. Vakauyisa zvakawanda, chegumi chose. Varume veIsraeri neJudha vaigara mumaguta eJudha vakauyisa chegumi chamatanga avo nechegumi chezvinhu zvitsvene zvakakumikidzwa kuna Jehovha Mwari wavo, uye vakazviisa mumatutu matatu. Vakatanga kuita izvi mumwedzi wechitatu vakazopedza mumwedzi wechinomwe. Hezekia namakurukota ake pavakauya vakaona matutu ezvinhu, vakarumbidza Jehovha uye vakaropafadza vanhu vake Israeri. Hezekia akabvunza vaprista navaRevhi nezvamatutu aya. Azaria muprista mukuru kubva kuimba yaZadhoki akapindura achiti, kubva zvakatanga vanhu kuuyisa zvipo zvavo kutemberi yaJehovha, takawana zvokudya zvakatiringana nezvizhinji zvaisara, nokuti Jehovha akaropafadza vanhu vake, uye izvi zvizhinji ndizvo zvakasara. Hezekia akarayira kuti kugadzirwe matura okuchengetera zvinhu mutemberi yaJehovha. Izvi zvikaitwa. Ipapo vakauyisa zvipo zvavo vakatendeka nezvegumi nezvipo zvakakumikidzwa. Konania muRevhi ndiye aiva mutariri wezvinhu izvi, uye munun'una wake Shimei ndiye aimutevera. Jehieri, Azazia, Nahati, Asaheri, Jerimoti, Jozabhati, Erieri, Isimakia, Mahati naBhenaya
vaiva vatariri vari pasi paKonania muShimei munun'una wake. Sokupiwa basa kwavakaitwa namambo Hezekia naAzaria muchinda aiona nezvetemberi yaMwari. Kore mwanakomana waImina muRevhi muchengeti wesuo rokumabvazuva ndiye aichengeta zvipo zvokupa nokuzvisarudzira kuna Mwari, achizogovera zvipo zvaipiwa kuna Jehovha pamwe chete nezvipo zvakatsaurwa. Edheni, Miniamini, Jeshua, Shemaya, Amaria naShekania vakamubatsira vakatendeka mumaguta avaprista vachigovera vamwe vaprista mumapoka avo, vakuru navadiki zvakafanana. Pamusoro pezvo vakagovera kuvanhurume vaiva namakore 3 zvichikwira, avo vaiva namazita avo akanyorwa mumagwaro enhoroondo. Vose avo vaizopinda mutemberi yaJehovha kuti vaite mabasa ezuva nezuva akasiyana-siyana zvichienderana nezvavakatarirwa kuti vaite uye namapoka avo, uye vakagovera kuvaprista sokunyorwa kwazvakaitwa munhoroondo yavo mumhuri dzavo, uye saizvozvo kuvaRevhi vaiva namakore 20 zvichikwira zvichienderana namabasa avo namapoka avo. Vaisanganiswa vadiki vose, vakadzi navanakomana navanasikana venzvimbo yose vakanyorwa munhoroondo nokuti vakanga vakatendeka pakuzvinatsa. Kuvaprista zvizvarwa zvaAroni vaigara mumaruwa akanga akakomberedza maguta avo, kana mune mamwe maguta varume vakapiwa mabasa namazita avo kuti vape migove kuno murume mumwe nomumwe aiva pakati pavo nokuna vose vakanga vakanyorwa mumabhuku enhoroondo dzavaRevhi. Izvi ndizvo zvakaitwa naHezekia muJudha yose, achiita zvakanga zvakanaka uye zvakarurama uye zvakatendeka pamberi paJehovha Mwari wake. Mune zvose zvaakaita mukushandira temberi yaMwari uye mukutevera murayiro nezvakarayirwa, akatsvaka Mwari wake akashanda nomwoyo wose, saka akabudirira. Makoronike echipiri, chitsauko che32. Mushure mezvose zvakaitwa naHezekia nokutendeka kwakadai, Senakeribhi mambo weAsiria akauya akapamba Judha. Akakomba maguta aiva namasvingo achifunga kuapamba kuti ave ake. Hezekia paakaona kuti Senakeribhi akanga auya uye kuti aida kurwisa Jerusarema, akabvunza machinda ake navatungamiri vehondo nezvekuvharwa kwemvura yaibva muzvitubu zvaiva kunze kweguta, uye vakamubatsira. Hondo huru kwazvo yakaungana vakavhara zvitubu zvose nokurova rwaiyerera ruchipfuura nomunyika iyi. Vakati, ko, madzimambo eAsiria angauyirei achizowana mvura zhinji? Ipapo akashanda nesimba akagadziridza zvikamu zvose zvorusvingo zvakanga zvakoromoka, akavaka shongwe parwizi. Akavakazve rumwe rusvingo kunze kwerwakanga ruripo, akasimbisa miro yaitsigira guta raDhavhidhi. Akagadzirawo zvombo zvakawanda nenhoo. Akagadza vakuru vehondo pamusoro pavanhu, akavaunganidza pamberi pake pachivara chepasuo reguta. Akavakurudzira namashoko aya: simbai mutsunge mwoyo, musatya kana kuora mwoyo nokuda kwamambo weAsiria nehondo huru yaanayo, nokuti kune simba guru kwatiri kupinda raanaro. Iye ane ruoko rwenyama chete, asi isu tina Jehovha Mwari wedu kuti atibatsire, uye anotirwira hondo dzedu. Vanhu vakawana kusimbiswa nokushinga kubva pane zvakanga zvataurwa naHezekia mambo weJudha. Shure kwaizvozvo, Senakeribhi mambo weAsiria nehondo yake pavakanga vakakomba guta reRakishi, akatumira vakuru vehondo yake kuJerusarema neshoko iri kuna Hezekia mambo weJudha nokuvanhu vose veJudha vaivako, achiti: zvanzi naSenakeribhi mambo weAsiria, munozvisimbisa neiko kuti mungaramba muri muJerusarema rakakombwa? Hezekia paanoti Jehovha Mwari wedu achatinunura kubva muruoko rwamambo weAsiria, ari kukureverai nhema kuti mufe nenzara nenyota. Hezekia haana here kubvisa nzvimbo dzakakwirira dzaMwari iyeyu nearitari, achiti kuJudha neJerusarema munofanira kunamata pamberi pearitari imwe chete, uye munofanira kubayira zvipiriso pairi? Hamuzivi here zvandakaita namadzibaba angu kuvanhu vedzimwe nyika? Vamwari venyika idzodzo vakagona here kununura nyika yavo kubva muruoko rwangu? Ndoupi mwari wenyika dzose dzakaparadzwa namadzibaba angu akagona kuponesa vanhu vake kubva kwandiri? Zvino Mwari wenyu angagona sei kukununurai kubva muruoko rwangu? Zvino musatendera Hezekia kuti akureverei nhema uye akutsausei zvakadai. Musamutende, nokuti hakuna mwari worudzi rupi kana umambo hupi zvawo akagona kurwira vanhu vake kubva muruoko rwangu kana ruoko rwamadzibaba angu. Mwari wenyu achakundikana zvakadai kukurwirai kubva muruoko rwangu. Makurukota aSenakeribhi akataurazve zvimwe zvakawanda achishora Jehovha Mwari, uye
achipikisana naHezekia muranda wake. Mambo akanyora zvitsamba achituka Jehovha Mwari weIsraeri achitaura izvi pamusoro pake: sokukundikana kwavamwari vedzimwe nzvimbo kununura vanhu vake kubva muruoko rwangu, saizvozvo Mwari waHezekia achakundikana kununura vanhu vake kubva muruoko rwangu. Ipapo vakadaidzira muchiHebheru kuvanhu veJerusarema vakanga vari parusvingo, vachivatyisidzira, vachivaita kuti vatye kuti ivo vagopamba guta. Vakataura pamusoro paMwari weJerusarema zvavaiita pamusoro pavamwe vamwari namamwe marudzi enyika, mabasa amaoko avanhu. Mambo Hezekia nomuprofita Isaya mwanakomana waAmozi vakachema mumunyengetero kudenga pamusoro penyaya iyi, uye Jehovha akatuma mutumwa akaparadza varwi vose navatungamiri navakuru pamisasa yamambo weAsiria. Saka akadzokera kunyika yake achinyara kwazvo, uye paakapinda mutemberi yaMwari wake, vamwe vavanakomana vake vakamuuraya neminondo. Saka Jehovha akanunura Hezekia navanhu veJerusarema kubva muruoko rwaSenakeribhi mambo weAsiria, uye kubva muruoko rwavamwe vose. Akavachengeta kwamativi ose. Vazhinji vakavigira Jehovha zvipo kuJerusarema nezvipo zvinokosha kuna Hezekia mambo weJudha. Kubva ipapa akatanga kuremekedzwa zvikuru nendudzi dzose. Pamazuva iwayo Hezekia akarwara akasvika pakuda kufa. Akanyengetera kuna Jehovha, iye akamupindura akamupa chiratidzo chechishamiso. Asi mwoyo waHezekia wakazvikudza uye haana kugamuchira tsitsi dzaakanga aratidzwa. Saka hasha dzaJehovha dzakava pamusoro pake napamusoro peJudha neJerusarema. Ipapo Hezekia akatendeuka kubva mukuzvikudza kwomwoyo wake sezvaakaitawo vanhu veJerusarema. Naizvozvo hasha dzaMwari hadzina kuuya kwavari pamazuva aHezekia. Hezekia akanga ane pfuma yakawanda kwazvo uye nokukudzwa, uye akavaka matura okuchengeta sirivha yake negoridhe namatombo anokosha nezvinonhuhwira nenhoo nezvimwe zvinokosha zvose. Akavakawo matura okuchengetera zviyo zvaaikohwa, waini itsva namafuta, uye akavaka matanga emombe dzamarudzi akasiyana-siyana namatanga amakwai. Akavaka misha uye akatenga makwai nemombe zhinji, nokuti Mwari akanga amupa pfuma yakawanda. Hezekia ndiye akavhara mvura yaibuda muchitubu chepaGihoni ichiyerera nokumusoro, akaivhurira kuti iende nezasi kwamavirazuva kweguta raDhavhidhi. Akabudira mune zvose zvaaiita, asi pakatumwa nhume navatongi veBhabhironi kuti vamubvunze pamusoro pechiratidzo chechishamiso chakanga chaitika munyika, Mwari akamusiya kuti amuedze uye kuti azive zvose zvaiva mumwoyo make. Zvimwe zvakaitwa naHezekia panguva yokutonga kwake zvakanyorwa muchiratidzo chomuprofita Isaya mwanakomana waAmozi mubhuku ramadzimambo eJudha neIsraeri. Hezekia akazorora namadzibaba ake akavigwa pachikomo pane makuva ezvizvarwa zvaDhavhidhi. Judha yose navanhu veJerusarema vakamuremekedza paakafa, uye mwanakomana wake Manase akamutevera paumambo. Makoronike echipiri chitsauko che33. Manase akanga ane makore 12 paakava mambo, uye akatonga muJerusarema kwamakore 55. Akaita zvakaipa pamberi paJehovha, achitevedzera zvinonyangadza pamberi paJehovha zvaiitwa nendudzi dzakadzingwa naJehovha pamberi pavaIsraeri. Akavakazve nzvimbo dzakakwirira dzakanga dzaparadzwa nababa vake Hezekia. Akavaka aritari dzaBhaari uye akagadzira matanda aAshera. Akakotamira nyeredzi dzose dzokudenga akadzishumira. Akavaka aritari mutemberi yaJehovha yakanga yanzi naJehovha, zita rangu richaramba riri muJerusarema nokusingaperi. Muzvivanze zvose zvetemberi yaJehovha akavaka aritari dzenyeredzi dzose dzedenga. Akabayira vanakomana vake mumoto mumupata weBheni Hinomi. Akaita zvamashura, mazango nouroyi, akandobvunzira kumasvikiro navavuki. Akaita zvakaipa zvizhinji pamberi paJehovha, akamutsa hasha dzake. Akatora chifananidzo chakavezwa chaakanga agadzira akachiisa mutemberi yaMwari yakanga yanzi naMwari kuna Dhavhidhi nomwanakomana wake Soromoni. Mutemberi ino nomuJerusarema randakasarudza kubva mumarudzi ose eIsraeri ndichaisa zita rangu nokusingaperi. Handichatenderizve kuti tsoka dzavaIsraeri dzibude munyika yandakavimbisa madzitateguru enyu, kana chete vakachenjerera kuita zvose zvandakavarayira maererano nemirayiro yose, mitemo nezvandakatema zvakapiwa kubudikidza naMozisi. Asi Manase akatungamirira Judha navanhu veJerusarema mukurasika, zvokuti vakaita zvakatonyanya kuipa kupfuura ndudzi dzose dzakanga dzaparadzwa pamberi pavaIsraeri.
Jehovha akataura kuna Manase navanhu vake, asi ivo havana kuteerera. Saka Jehovha akauyisa vatungamiri vehondo yavaAsiria kuzovarwisa, vakatora Manase somusungwa. Vakaisa chikokovono mumhino yake, vakamusunga nengetani dzendarira, vakaenda naye kuBhabhironi. Mukutambudzika kwake akatsvaka Jehovha Mwari wake, akazvininipisa kwazvo pamberi paMwari wamadzibaba ake. Uye paakanyengetera kwaari, Jehovha akasundwa nokuzvininipisa kwake, akateerera kudemba kwake. Saka akamudzosa kuJerusarema uye kuumambo hwake. Ipapo Manase akaziva kuti Jehovha ndiMwari. Mushure maizvozvi akavakazve rusvingo rwokunze rweguta raDhavhidhi kumavirira kwechitubu chepaGihoni mumupata, kusvika pavanopinda napo pasuo rehove. Akakomberedza chikomo chaOferi, akachiitawo kuti chinyanye kukwirira. Akamisa vakuru vehondo mumaguta ose ane masvingo muJudha, akaparadza vamwari vose vedzimwe nyika, akabvisa chifananidzo kubva mutemberi yaJehovha nearitari dzaakanga avaka pachikomo chetemberi nomuJerusarema, akadzikanda kunze kweguta. Ipapo akavakazve aritari yaJehovha, akabayira zvipiriso zvokuwadzana nokuvonga pairi, uye akataurira Judha kuti ishumire Jehovha Mwari weIsraeri. Zvisinei, vanhu vakaramba vachibayira panzvimbo dzakakwirira, asi kuna Jehovha Mwari wavo chete. Zvimwe zvakaitwa naManase panguva yokutonga kwake, kusanganisira munyengetero wake kuna Mwari wake namashoko akataurwa navaoni kwaari muzita raJehovha Mwari waIsraeri, zvakanyorwa munhoroondo dzamadzimambo eIsraeri. Munyengetero wake, uye kuti Mwari akasundwa sei nokuzvininipisa kwake nezvivi zvake zvose, nokusatendeka kwake, nenzvimbo dzaakavakira nzvimbo dzakakwirira, nokumisa matanda aAshera nezvifananidzo asati azvininipisa, zvose zvakanyorwa munhoroondo dzavaoni. Manase akazorora namadzibaba ake, akavigwa mumuzinda wake, uye Amoni mwanakomana wake akamutevera paumambo. Amoni akanga ava namakore 22 paakava mambo, uye akatonga muJerusarema kwamakore 2. Akaita zvakaipa pamberi paJehovha sezvakanga zvaitwa naManase baba vake. Amoni akashumira uye akapa zvibayiro zvakanga zvagadzirwa naManase, asi haana kuzoita sababa vake, haana kuzvininipisa pamberi paJehovha. Amoni akawedzera mhosva yake. Makurukota Amoni akarangana akamuuraya mumuzinda wake. Ipapo vanhu venyika yose vakauraya vose vakanga varangana kuuraya mambo Amoni, vakaita Josia mwanakomana wake mambo panzvimbo yake. Makoronike echipiri, chitsauko che34. Josia aiva namakore 9 paakava mambo, uye akatonga muJerusarema kwamakore 31 chete. Akaita zvakanga zvakanaka pamberi paJehovha, akafamba munzira dzababa vake Dhavhidhi, asingatendeukiri kurudyi kana kuruboshwe. Mugore rorusere rokutonga kwake, paakanga achiri mudiki, akatanga kutsvaka Mwari wababa vake Dhavhidhi. Mugore re12 akatanga kunatsa Judha neJerusarema, achibvisa nzvimbo dzakakwirira, matanda aAshera, zvifananidzo zvakavezwa nezvakaumbwa. Pakurayira kwake, aritari dzavana Bhaari dzakaputsirwa pasi, akatema-tema aritari dzezvinonhuhwira dzaiva pamusoro padzo, akaparadza matanda aAshera, zvifananidzo nezviumbwa izvi, akazviputsa kuita zvidimbu, akazviparadzira pamakuva avanhu vaibayira kwazviri. Akapisa mapfupa avaprista paaritari dzavo, uye saizvozvo akachenesa Judha neJerusarema. Mumaguta aManase, Efuremu neSimeoni, kusvikira kuNafutari nomumatongo akaapoteredza, akaputsira pasi aritari namatanda aAshera, akaparadza zvifananidzo kusvikira zvaita upfu, akatema-tema kuita zvidimbu aritari dzose dzezvinonhuhwira muIsraeri yose. Ipapo akadzokera kuJerusarema. Mugore re10 rokutonga kwaJosia, pakuchenesa nyika netemberi, akatuma Shafani mwanakomana waAzaria naMaaseya mutongi weguta, vaina Joa mwanakomana waJoazi munyori, kuti vagadziridze temberi yaJehovha Mwari wake. Vakaenda kuna Hirikia muprista mukuru, vakamupa mari yakanga yauyiswa mutemberi yaMwari, yakanga yaunganidzwa navaRevhi vaiva vachengeti vamasuo kubva kuvanhu vaManase, Efuremu navose vakanga vasara veIsraeri, uye kubva kuvanhu vose veJudha neBhenjamini navagari vomuJerusarema. Ipapo vakaichengetesa. Varume vakanga vapiwa basa rokuva vatariri vebasa rapatemberi yaJehovha. Varume ava vakaripira vashandi, vakagadziridza uye vakavandudza temberi. Vakapawo mari kuvavezi navavaki kuti vatenge matombo okuvakisa, akavezwa namatanda okubatanidza nokuita mapango edzimba dzakanga dzaregererwa namadzimambo eJudha dzichiparara. Varume ava vakaita basa zvakatendeka, vakanga vari vatungamiri vaiva
Jahati naObhadhia. VaRevhi vaiva zvizvarwa zvaMerari, uye Zekaria muMeshurami zvizvarwa zvaKohati. VaRevhi vose vaigona kuridza zviridzwa vaitungamirira vashandi vari vatariri vavashandi vose pamabasa akasiyana-siyana. Vamwe vaRevhi vaiva vanyori, vatariri navachengeti vamasuo. Pavakanga vachiburitsa mari yakanga yaiswa mutemberi yaJehovha, Hirikia muprista akawana bhuku romurayiro waJehovha wakanga wapiwa kubudikidza naMozisi. Hirikia akati kuna Shafani munyori, ndawana bhuku romurayiro mutemberi yaJehovha, akaripa kuna Shafani. Ipapo Shafani akatora bhuku riya akaenda naro kuna mambo akati, machinda enyu ari kuita zvose zvaakanzi aite. Vakapa mari yakanga iri mutemberi yaJehovha vakaiisa mumaoko avatariri navashandi. Ipapo Shafani munyori akati kuna mambo, Hirikia muprista andipa bhuku, uye Shafani akaverenga kubva mariri pamberi pamambo. Mambo paakanzwa mashoko omurayiro akabvarura nguo dzake akarayira Hirikia, Ahikami mwanakomana waShafani, Abhidhoni mwanakomana waMika, Shafani munyori naAsaya mushandi wamambo kuti, endai munondibvunzira kuna Jehovha, mubvunzewo vakasara muIsraeri neJudha pamusoro pezvakanyorwa mubhuku iri rawanikwa. Hasha dzaJehovha zhinji kwazvo dzinodururirwa pamusoro pedu, nokuti madzibaba edu haana kuchengeta shoko raJehovha, havana kuita sezvakanyorwa mubhuku iri. Hirikia naavo vakatumwa naro namambo vakaenda kundotaura nomuprofitakadzi Huridha, uyo aiva mukadzi waSharumi mwanakomana waTokati, mwanakomana waHazira, muchengeti wenguo, aigara muJerusarema mudunhu rechipiri. Akati kwavari, zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri, udza murume akutumirai kwandiri kuti, zvanzi naJehovha, ndichauyisa zvakaipa munzvimbo iyi nomuvanhu vayo, kutukwa kwose kwakanyorwa mubhuku raverengwa pamberi pamambo weJudha, nokuti vakandisiya vakapirisa zvinonhuhwira kuna vamwe vamwari, vakamutsa hasha dzangu nezvose zvakagadzirwa namaoko avo. Hasha dzangu dzichadururirwa panzvimbo ino, uye hadzizodzimurwi. Taurirai mambo weJudha akutumai kuti muzobvunza kuna Jehovha kuti, zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri, pamusoro pamashoko awanzwa, nokuti mwoyo wako wateerera uye wazvininipisa pamberi paMwari paanzwa zvaakataura pamusoro penzvimbo ino navanhu vayo zvakaipa, uye nokuti wazvininipisa pamberi pangu, ukabvarura nguo dzako ukachema pamberi pangu, ndakunzwa, ndizvo zvinotaura Jehovha. Zvino iwe ndichakuuyisa kuna madzibaba ako, uye uchavigwa murunyararo. Meso ako haachazooni zvakaipa zvose zvandichauyisa panzvimbo ino napane vose vanogara pano. Saka vakatora mhinduro yake vakadzoka nayo kuna mambo. Ipapo mambo akaunganidza vakuru vose veJudha neJerusarema, akaenda kutemberi yaJehovha navarume veJudha, vanhu veJerusarema, vaprista navaRevhi, vanhu vose kubva kuno mudiki kusvika kuno mukuru. Akaverenga vachinzwa mashoko ose ebhuku resungano rakanga rawanikwa mutemberi yaJehovha. Mambo akamira pashongwe yavo, vakamutsiridza sungano pamberi paJehovha kuti vatevere Jehovha uye vachengete mirayiro yake, zvaakatema nemitemo yake nomwoyo wake wose nomweya wake wose, uye kuti ateerere mashoko esungano akanyorwa mubhuku iri. Ipapo akaita kuti munhu wose womuJerusarema neBhenjamini azvipire kwairi. Vanhu vomuJerusarema vakaita izvi maererano nesungano yaMwari, Mwari wamadzibaba avo. Josia akabvisa zvifananidzo zvose zvinonyangadza munyika yose yavaIsraeri, akaita kuti vose vaiva muIsraeri vashumire Jehovha Mwari wavo mazuva ake ose. Havana kutsauka pakutevera Jehovha Mwari wamadzibaba avo. Makoronike echipiri, chitsauko cha35. Josia akapemberera Pasika kuna Jehovha muJerusarema, uye gwayana rePasika rakaurayiwa pazuva re14 romwedzi wokutanga. Akagadza vaprista pamabasa avo, akavakurudzira kuti vashumire mutemberi yaJehovha. Akati kuvaRevhi vaidzidzisa Israeri yose uye vakanga vatsaurirwa kuna Jehovha, isai areka yesungano mutemberi yakavakwa naSoromoni mwanakomana waDhavhidhi mambo waIsraeri. Haifaniri kutakurwa pamapfudzi enyu. Zvino shumirai Jehovha Mwari uye navanhu vake Israeri. Zvigadzirirei nemhuri dzenyu mumapoka enyu maererano nezvakarayirwa zvakanyorwa naDhavhidhi mambo weIsraeri nomwanakomana wake Soromoni. Mirai munzvimbo tsvene neboka ravaRevhi pachikamu chiduku cheboka chimwe nechimwe chemhuri dzehama dzenyu. Urayai makwayana ePasika muzvinatse, mugadzirire makwayana kuitira hama dzenyu muchiita zvakarayirwa naJehovha kubudikidza naMozisi. Josia akapa
vamwe vanhu vose vakanga varipo makwai nembudzi zvaisvika zviuru 30 sezvipiriso zvepasika, uyewo nemombe zviuru 3. Zvose izvi zvakabva mupfuma yamambo. Machinda ake akapawo nokuda kwavo kuvanhu nokuvaprista navarevhi, Hirikia, Zekariya naJehieri mutariri mukuru wetemberi yaMwari akapa vaprista zvipiriso zviuru 2 namazana 600 nemombe mazana 3, uyewo Konania pamwe chete naShemaya naNetaneri vanun'una vake naHashabhia, Jeyeri naJozabhadhi vatungamiri vavarevhi vakapa zvipiriso zvepasika zviuru 5 nemombe mazana 5 zvavarevhi. Nguva yokushumira yakati yarongwa, vaprista vakamira munzvimbo dzavo vaine varevhi mumapoka avo sezvakanga zvarayirwa namambo. Makwayana epasika akaurayiwa, vaprista vakasasa ropa ravakapiwa varevhi vachivhiya mhuka idzi. Vakaisa parutivi zvipiriso zvinopiswa kuti vazvipe kuzvikamu zvemapoka emhuri dzavanhu kuti vazvipe kuna Jehovha sezvazvakanyorwa mubhuku raMozisi. Vakaita zvimwe chetezvo nemombe, vakagocha mhuka dzepasika pamoto nenzira yakarayirwa. Vakabikira zvipiriso zvitsvene muhari, mumakate nomumakango, uye vakapa vanhu vose nokukurumidza. Vapedza izvi vakatanga kugadzirira zvavo nezvavaprista, nokuti vaprista vezvizvarwa zvaAroni vakabayira zvipiriso zvinopiswa namafuta azvo kusvikira usiku. Saka varevhi vakazvigadzirira ivo navaprista vorudzi rwaAroni. Vaimbi zvizvarwa zvaAsafi vakanga vari munzvimbo dzakanga dzarayirwa naDhavhidhi, Asafi, Hemani naJedhutuni muoni wamambo. Vachengeti vamasuo pasuo rimwe nerimwe vaisafanira kusiya nzvimbo dzavo, nokuti dzimwe hama dzavo varevhi vaivagadzirirawo zvavo. Saka panguva iyoyo basa rose raJehovha rakaitwa kuti vapemberere pasika nezvipiriso zvinopiswa paaritari yaJehovha sezvakanga zvarayirwa namambo Josia. VaIsraeri vakanga varipo vakapemberera pasika panguva iyoyo, vakacherechedza mutambo wechingwa chisina mbiriso kwamazuva 9. Pasika haina kunge yambocherechedzwa saizvozvi muIsraeri kubva pamazuva omuprofita Samueri, uye hakuna kana mumwe chete pamadzimambo eIsraeri akanga apemberera pasika sezvakaitwa naJosia navaprista, varevhi neJudha yose neIsraeri vakanga varipo navanhu veJerusarema. Pasika iyi yakapembererwa mugore re10 rokutonga kwaJosia. Mushure maizvozvi zvose, Josia paakanga agadziridza zvinhu mutemberi, Neko mambo weIjipiti akakwidza kundorwa naye paKakemishi paYufuratesi, uye Josia akabudawo kundosangana naye kuti varwe. Asi Neko akatuma nhume kwaari achiti, ibopoto ripiko riripo pakati pangu newe, nhaye mambo weJudha? Hatina kuuya kuzorwa newe nhasi, asi neimba yandiri kurwisana nayo Mwari andiudza kuti ndikurumidze. Saka mira kurwisana naMwari ari kurutivi rwangu, kana kuti achakuparadza. Kunyange zvakadaro, Josia haana kubva kwaari, asi akazvishandura kuti arwe naye muhondo. Haana kuda kuteerera zvakanga zvataurwa naNeko sokurayira kwaMwari, asi akaenda kundorwa naye pabani reMegidho. Vawemburi vouta vakapfuura mambo Josia, uye iye akati kumachinda ake, ndibvisei pano, ndakuvara zvakaipisisa. Saka vakamutora vakamuburitsa mungoro yake vakamuisa mune imwe ngoro yaakanga anayo, vakauya naye kuJerusarema kwaakandofira. Akavigwa mumakuva amadzibaba ake, uye Judha yose neJerusarema vakamuchema. Jeremia akanyora dzimbo dzokuchema Josia, uye kusvikira nhasi vaimbi vechirume navakadzi vose vanorangarira Josia munziyo idzodzo. Zvimwe zvakaitwa naJosia panguva yokutonga kwake namabasa okuzvipira kwake, maererano nezvakanyorwa mumurayiro waJehovha, zvose zvaakaita kubva pakutanga kusvikira pakupedzisira, zvakanyorwa mubhuku ramadzimambo eIsraeri neJudha. Makoronike echipiri, chitsauko che36. Uye vanhu vomunyika iyi vakatora Jehoahazi mwanakomana waJosia vakamuita mambo muJerusarema panzvimbo yababa vake. Jehoahazi akanga ana makore 23 paakava mambo, uye akatonga muJerusarema kwemwedzi 3. Mambo weIjipiti akamubvisa paumambo muJerusarema, akatemera Judha kuti iripe matarenda 100 esirivha netarenda regoridhe. Mambo weIjipiti akaita kuti Eriakimu mukoma waJehoahazi ave mambo pamusoro peJudha neJerusarema, akashandura zita raEriakimu kuti anzi Jehoyakimi. Asi Neko akatora munun'una waEriakimu, Jehoahazi, akaenda naye kuIjipiti. Jehoyakimi akanga aina makore 25 paakava mambo,
uye akatonga mujerusarema kwamakore 11 akaita zvakaipa pamberi paJehovha Mwari wake. Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi akamurwisa akamusunga nengetani dzendarira kuti amutore aende naye kuBhabhironi. Nebhukadhinezari akatorawo midziyo yomutemberi yaJehovha akaenda nayo kuBhabhironi akandoiisa mutemberi yake ikoko. Zvimwe zvakaitwa panguva yokutonga kwaJehoyakimi, zvinhu zvinonyangadza zvaakaita nezvose zvakawanikwa zvaakakanganisa zvakanyorwa mubhuku ramadzimambo eIsraeri neJudha. Uye Jehoyakini mwanakomana wake akamutevera paumambo. Jehoyakini akanga ava namakore 17 paakava mambo, uye akatonga muJerusarema kwemwedzi 3 namazuva 10. Akaita zvakaipa pamberi paJehovha. Pakupera kwegore mambo Nebhukadhinezari akatuma shoko rokuti auyiswe kuBhabhironi pamwe chete nemidziyo inokosha kubva mutemberi yaJehovha. Akaita munun'una waJehoyakini Zedhekia mambo pamusoro peJudha neJerusarema. Zedhekia akanga ava namakore 21 paakava mambo, uye akatonga muJerusarema kwamakore 11. Akaita zvakaipa pamberi paJehovha, uye haana kuzvininipisa pamberi pomuprofita Jeremia. Akataura shoko raJehovha. Akamukirawo mambo Nebhukadhinezari akanga amuita kuti ape mhiko muzita raMwari. Akaomesa mutsipa, akaomesa mwoyo wake, uye akaramba kutendeukira kuna Jehovha Mwari weIsraeri. Uyezve vakuru vose vavaprista navanhu vakanyanya kutadza vachitevera zvinonyangadza zvose zvendudzi, vakasvibisa imba yaJehovha yaakanga akudza kwazvo muJerusarema. Jehovha Mwari wamadzibaba avo akatuma shoko rake kubudikidza nenhume dzake nguva nenguva, nokuti akaitira tsitsi vanhu vake nenzvimbo yake yokugara. Asi vakashora nhume dzaMwari, vakazvidza mashoko ake, vakadadira vaprofita vake kusvikira hasha dzaMwari dzavamukira, uye pasisina zvingagadziridzwa. Akauyisa mambo wavaBhabhironi kuti azovarwisa, uye akauraya majaya avo nomunondo munzvimbo tsvene, uye hapana waakasiya, jaya kana mhandara, varume vakuru kana vatana. Mwari akavapa vose kuna Nebhukadhinezari. Akatakura midziyo yose yaiva mutemberi yaMwari akaenda nayo kuBhabhironi, zvose zvikuru nezvidiki, nepfuma yomutemberi yaJehovha nepfuma yamambo namachinda ake. Vakapisa temberi yaMwari, vakaputsa rusvingo rweJerusarema, vakapisa mizinda yose, uye vakaparadza zvose zvaikosha imomo. Akatakura vose vakanga vasara muutapwa, avo vakanga vapunyuka kubva pamunondo, uye vakava varanda vake nevevanakomana vake kusvikira pakutanga umambo hwePezhia kutonga. Nyika yakava namasabata ayo ezororo. Panguva yose yokuparadzwa kwayo yakazorora kusvikira makore 40 apera kuti shoko raJehovha rakataurwa naJeremia rizadziswe. Mugore rokutanga raSirasi mambo wePezhia, kuitira kuti shoko raJehovha rakataurwa naJeremia rizadziswe, Jehovha akasunga mwoyo waSirasi mambo wePezhia kuti aparadzire kuumambo hwake hwose, uye kuti anyore achizivisa kuti, zvanzi naSirasi mambo wePezhia, Jehovha Mwari wedenga andipa umambo hwose hwapanyika, uye akandigadza kuti ndimuvakire temberi paJerusarema muJudha. Ani naani wavanhu vake vari pakati penyu, Jehovha Mwari wake ave naye, uye ngaaende ikoko.